Hi guys. Hey guys, hi guys. Ish ndatirega ndiuye fast mukuziva pane panoda kumboti short left. Saka ndatirega ndikurumidze kuuya saka ndati short left kwandoda kupinda. Hi Irene Koza, how are you? Sasha Jiri say Jasi Prim, how are you? Mai Matida Jiri say Charity, how are you? Christine, how are you? Beverly, how are you? Fortunately, sure. Love you too, sisters. Tatenda, how are you? Lady C, Wamuka say nasi. Soko bae kamzukuru kangwa kauri say. Maita mutenda, how are you? Nonto jiri say dia. Nonoza, how are you? Nokutula, how are you? Babakazi, hey. Ngiyabonga. Thank you, Babakazi. Yes, I'm live. Live. Yes, Lina, how are you? Google too, how are you? Monica, Jiri say. Hands up, manje school run. Okay. Manabuda earlier. Hands live, kana chimunya. Live. Annabelle. Blessing, Jiri say. Samantha Nyangumbe, how are you? To say to Vana, Melody, how are you? Tracy Samario, guys, Makawandisa. You know, no kupeza here, guys. You know, no kupeza here, kukumotsa here, motse, guys. Jeki, Shiri say, Hansi Muradza here. Hausi Muradza, guys, but Musakanga no kuti kuna mwana waniki vasingazivi wo ama life akudhara vari kutokumbira, guys, kuti tikudawo muradza iyoyo. Saka ndinovakandira Elia Band, how are you? Saka tinovakandirawo kana tisipo pepa vanopiwa yoyo muradza yoyo vachionawo vachitawo catch up, guys, ende mandinakidza vachiteerera. Yes, my children, how are you? Gracious muzevezeri ndiripo zviri sei. Ruthi Moyo Bwanya inderimwe ghost nyuwani iri zvakaoma. Guys, are you okay? Guys, right, guys. Saka watonovhura ghost. Saka watonovhura rimwe ghost vedu musadaro. Guys, are you okay? Imbondiudze, guys, muri right here, guys. Are you okay? Guys, tichekana weufe yedu, guys, kuti tiri right here. Because nodaro, guys, ndichitove andaka affectika musingazvioni. Yesi Melanin, zviri sei. Zviri sei Melanin, vibai zviri sei. It's important, guys. Yesi Betha, timbotarisa kuti well-being yedu iri sei, guys. Tichimbobvunzana, how are you, guys? Uri sei uripo here, uri right here. Tichidaro anditi maona. Love you too, Petronella, tichingodaro. Aiwa kuigostiro. Igosti, aiwa, igosti. Anditoziva rimwe ghost rakadaro. Wazowedzera rimwe zita kumberi, saka vatangoona kuti uri ghost. Anditoona. Saka zvakaongooma hazvo. Manje mubva maita vana mazita mamwe chete muri maghost muri vangani. Andimoona. Waita kutotasa keteni kuti alright. Ndangoseka hangu kuti zvakaoma veduwe. Ndakadaona kwave nerimwe ghost rakanga rakanzi Happy Siadhuve. Guys, ndakaseka, guys, ndikati hamuna kuona ghost rakauya pano, guys. Hamuna kuona ghost rakauya pano rakanzi Happy Siadhuve. Ndakakuti hezvo nduka ndakabhlokwa nemadhimini, but ndakadoriwana mukomenti chekana handimbori komenti chete ndezvaruda ruri kuda attention. Handisi kuzoruka sighosti ririko iroro rakatodaro, guys. Nopanoyatsokuona kuti, guys, as human beings, we are going through a lot, guys. We are going through a lot, guys. Tichingoti chihedu, tichingoti manhikiri, mafanisi, majokes kana kuti kudi, guys. Tichitove nezvakawanda zvinenge takatotakura mubrain mumusoro. Andimoona. Shwana, ndakariona nono pano.
ndakaona pano ini gosiroro zvakaoma guys. Anyway, ilive guys, hatisi chimunya ilive, but pazvimunya munotoona one background inenge ine mabhana nechi, munotoona kuti ichi anomaona i background iyi live iyi haisi, munotoona guys. Saka papa pane ndisipo ndo pane nchizo ngove ndakaseka. Guys, zvinotongozosenga utokuona kuti reka ndiseke ngoti ndingadi anomaona. So guys, tatisangane panapa. Guys, Brenda ndikutotaura chokwadi, research pa Facebook apa unoona riripo. Guys, zvakangoma hazvo. But anyway, getipinde topic yedu yanhasi guys. Takazoguma musi last time papa because takazita nguva yakareba tiripo nenyaya 1 yefamily. And nyaya iyi taifunga kuti ichapera mune zvakanaka, but haina kupera mune zvakanaka nokuti after that mama was not happy kuti my Clive felt kuti zvinhu zvarongwa kuseri, but we all know kuti guys zvina zvina kurongwa kuseri. Tisi takatoinsista pano kuti ngatifonerei vana mai nini ave tinzwe chokwadi, hapana changa chakarongwa kuseri, but kwavari vakati zvarongwa kuseri havana kunge vafara. Ende zvakarewo mwana ndobva uyawo akati ndikureceive akandisendera mameseji akawanda nemavoice notes ari kutumirwa. Apparently mai vakaenda kunoripota, handiti maona kuhama nekupi vatanga kutumirwa zvakangowanda. Okay fine, ndobva ndakuti you know what, just respect, chingosiya zvakadaro, don't answer back, don't do anything, just read and leave it like that. Then ndobva ndazoitawo munin'ina wake akandifonerawo nesurowo, munin'ina waru achitaurawo kuti zvaitaurawo kuti papa ru ainyepa inini zvakadai zvakadai antika. Ndobva ndatongoona kuti you know what, mafamily dynamics ari mafamily dramas akadai ariko kwese guys, ariko kwese mafamily drama, ariko kwese mafamily drama. Ende zvinhu zvinotoitika mumafamilies, but zvine zvichingoda kuti pamwe pachona semafamilies mungotsvaga way out. Ndaichotaura naye manje I'm sure aripo palive papa, ndaichotaura naye manje mirai tori, ndaichotaura naye izvozvo manje, I'm sure ari mumacomment section imomo. I think andimaona, saka anenge ari make macomment section, saka ndongozomuti chisiya zvakadaro unyarare uindirembe nelife yako, tati kuti upore uinde mberi. Asi musi uyauya guys, makona vanhu vakawanda vakafona vachitaura kuti magumisira topic parod, because we are also going through the same shit. Animaona tiri kuendawo through the same, animaona. Saka tinodawo kuti life icontinue, ndosaka ndati regai timboya nematoxic families guys. Anditika tinavo, kana tichigona kuita matoxic mothers, toxic fathers, toxic sisters, toxic friends. Saka tinoita matoxic families, tinenge tinawo. Dziriko toxic families dzekuti kumba kwenyu imimi hatodi kukuonai muchiseka, imimi kumba kwenyu makasiwa muri nherera, kumba kwenyu imimi kana kuti munoita zvokumba kwenyu, maybe kumba kwenyu ndokwakaropafadzwa. Handika umwe akabuda akaenda South Africa, she's doing well. Umwe akabuda akaenda kuUK, she's doing better. Kana tarototambura kuUK kwacho but havazvisivika because sare kuti akaenda kuUK. Hanimaona umwe akaenda kuCanada, kana kuti akaenda kupi, kune uchinzi akaenda kuCanada ari kutoita she's doing well. Pamwe kutotambura futi ikokoko but vanenge vasingazvizivi, vanenge vachingoti nokuti sitari kuti ari kuCanada. So kunogona kutoita family dzinenge dzitoxic dzekuti they'll come and try kutoparadza family iyoyo, vagosumudza guwa risipo agoenda kunoudza afa kuti kwai uri kunzwa zvakati zvakati. Mafamily zvirimo guys, kana kuita one sister yako inokutenderedzai musoro mese, akaenda onotaura zvisipo, oenda kune uyu onotaura, oenda kune uyu, kuti mudaro munhu iye anenge adori toxic guys, munhu anenge achitori toxic zvokutodaro. Family dzimwe chete dzinongorwadziwa kuti dzakuonai mune kumba kwenyu kunenge kuri nani handika, and then vakutoenda kun'anga kana kuti vakutoenda kumaprofita handika kunokubatirai mushonga kuti ngazviparare vanhu, family iyi ngavangoita mapenzi, ngavangodai. So it's a toxic family. Ndo mafamily atinawo akawanda mazivano guys. I'm just gonna say the truth as it is, because panapa tongotaura chokwadi. Hanimaona ndo mafamilies mazhinji atinorarama nawo nhasi. Hakuna shoma mafamilies ekuti akabatana pese kuti panotonzi vanoita chinhu chimwe chete from the heart. Kune kuri kungonyengerana chete nekungo izinoirema havazvifariri.
ukatenga chimota chinyuwani nhasi, kwete mazimota, chimota chinyuwani watenga kana kakosa chaiko chaiko. Anomaona family vanotozara kumawhatsapp group kwachinyaya kuti akatenga chimota, mamona kutenga chisikorokoro akatoromba. Munoudzwa wedhire kuromba kumba kwenyu, but muchishanda kugara makamira kuti mushande, umwe achiza makadai kuti muite zvinhu zvenyu, motoudzwa kunzi makaromba. Vanoenda kunosimudza mhepo zvikuru sei ava vari nherera avo ka. Sorry yenyu to say this, but ndimi munenge muri vulnerable, you are the most targeted. Ndimi muri targeted. Kana usina mai nababa anokuvhikirira, ndimi chero vana baba mukuru wako nababa mini wako vanatete vako fangu vachikuprotecta iwewe, ndivo vanotoenda kunoti aiwa kana mati kune mamhepo ari kunetsa mufamily vangu tanongosarogwe bvisai mise kuava, isai kune vava. Vanotokumbira kuti bvisai mamhepo muise kune vava, nokuti uku kundokwakakodzera kuti kuinde mamhepo. Anditi maona ndokwazvinenge zvakodzera kuti mukandigwe, noti hamuna mai vanomira nemi, hamuna baba. Okay, and how do I join the life? Let me add you here. Kana uchida kujoina, hauna mai hauna baba vanomirawo vachiti ndikumirira vana vangu, saka unogara uri pachageti. Izvi zvandifungisa zvanga zvichiitika mazuva, pane inzoti hondo idzi zvanga zvichiitika mazuva apfuura apa, vhiki rapera. I got a call, ndakawana call from one pastor. Antika pastor havasi munhu wesocial media havadini, ndipastor kuti kazhinji kacho vanongondifonera, so tongotaura ndovaziva about that, tongotaura nyaya. Antika munhu anongoda zvekunamata. Then I got a call vakati, you know what, taguma kutaura last year I think kunana June, zvikanzi pana ndichinamata masikati I saw you. Ndikati maona ipapa ndiri kukudza izvo zvakaitika izvo zvake, nditori nemachats avo nechii zvese nemaaudios, zvikanzi I saw you. Saka ndakuona ndoramba ndichiti asi chii, ndobva ndaramba ndichinamba ndachibvunza Mwari, ndobva ndabvunza kuti ko Mwari chii. Handika ndobva vatanga kundiudza zvinhu zvavakaona. Handina kukwanisa kuzviramba guys, because ndipasa nokuti ndongozivawo, asi havana chavanoziva nezvangu. Handimaona, asi vakanga vachitaura kuti ndaona zvakati. Vakandiudza, he told me izvi zvino zvikuitika guys, hapana chandisiri kuziya guys. Ndanditozviziva kuti ndikutozviziva zvese zvichaitika, ndiri kuzviziva guys. Then vakabva vatanga kundiudza, ndakatovhurika ipapo guys, ndakatanga kutovhurika ipapo. Okay, alright, okay, because vaitaura zvinhu zvechokwadi apa. Remember asi munhu wepasocial media vari kutondiudza kuti kune hondo dzakazodai dzichauya dzakadai dzigozodai zvigozodai everything vakaleya. I was like, oh, okay. The first thing chandakangoita inini tine prayer team rangu ratinaro, and tine prayer team rangu ratinaro kuseri kwatinoitawo maprayers edu every time certain times edu. And I just went to them ndikati munoziva tichi ndatisivha kwai zvakati ndobva ndavaudza. So vakatondiprepare ndotozviziva zvinhu zvinenge zvichitobuda, zvinochana zvinenge zvichitobuda muvanhu vanenge vari mudhuze nesu, vanhu vangu vachitokuprotecta ivavo. Andika guys, mudzimba muzere hama, muzere maharu, muzere hari, muzere mabhodhoro, muzere chiimu mudzimba umu, dzinenge dzichiiswa mastaini, dzinenge chinzi kudai, dzinenge chinzi kudai. Apa unenge uchitigwa somudzigwa mhepo chinzi wasodai. Soka uri kuno kuuk kwacho handina kana 20 rand yandakatombosevha, handina, hakusevheki mari guys. Tinondobvunzawo ma20 akatouya kunoudza kuti muri kuzviita sei naimi, muri kuita sei, tidzidziseiwo guys, ndakana senti, muri kuzviita sei. Asi munhu anenge haaziva nditi kuti ndikutokwanga waya ndototambura, haatozvizivi anenge achiti aiwa zita chete. So ndakabva ndangoti okay, now that I know this battle kuti iri kubva nepapi, I'll focus more. And the moment ndatanga kufocusa ndakananga ikoko kakudaroka, ndinonyatsa kutoona kuti zvinhu zviri kutongodini, asi mene vakazowina. Handisirini ndaitamba, handiti ndivanotamba ndimi here naidhili, handisirini. Anomaona, saka zvinorwadza guys, toxic families ariko. Handizivi, I don't know you guys what you're going through, kana kuti makasangana nazvo, I don't know kwenyu kuti zvinofamba sei zvinozodii, handizivi. But you feel like you want to talk, you want to vent, and this is the platform, this is the time. Ndinokumbira kana paine maadmin ari mucomment section mise nhamba, handitika kana tongoti admin mazano comment section admin inenge chicontrola imomo, inocontrola iyo comment section is the admins now, they control imomo comment section. Can you please pin in the number
tivhurire vamwe vanoda kutaura vauye. Handimona hari dzizere guys dzatiri kuiswa imomo. Vamwe vana mai vafanirwa vachitotiprotecta, vana vachitotiprotecta guys, but ndo vanenge vari paforefront kuenda kun'anga kuti mwana wangu afanirwa kuroorwa. Haafanirwi kuroorwa, ndoda kudya, mari anoshanda ndifanirwa kudya. Ndakamuchengeta ini kusvika aita 9 months kuti azodai. Hanzi naisisi medu unoitawo sei. Fona Evelyn and ask. But zvimwe zvinenge zvichingori spiritual zvimwe zvinenge zvichingori spiritual zvinongotiwo uchitongomira panzvimbo wangu uchitongomira, because sometimes zvimwe zvinoitika vanhu vanozongouya ava handika havasirivo. Handimaona havasirivo vanhu vanozongouya vachishandiswa vati yozongoita nyaya yavo zongoita front. No, the battle behind will be chaiyo the real battle will be behind. Izvi zvinozongosonga zvimatrivial because panovhurika mukana handika wokuti paite icho mhepo dzemba dzinouya dzinobva dzavhura mukana, but the real battle handika havasirivo vavengi chaivo. The real battle akasimudza zvitakatanga zvise ari kumasure. Handimaona anenge ari kumasure. Ava vazongoitawo scapegoat, vazongosundwawo. Handitimaona number yakapinwa iyi guys, the number is pinned. Handitika come, let's talk about my toxic families, toxic sisters, toxic brothers, toxic mothers. Mumafamily mune chekuti ane mari ndiye mukuru, kana usina mari haunzwiki. Chero uriwo nesense dzakaita sei handiona haunzwiki kana usina mari. So ane mari mufamily anocontrola, he or she controls everybody. That's being toxic. That's being toxic. Hi my sister, but toxic. Did I dear, how are you? I'm okay. Ndango komenda panya the toxic families kuti hakuna kumira zvakanaka. Unosongotoona zvehamwaisvika izvizvi. Sometimes kutongorarama life yako, especially kana une vana vako ka ndo hama dzako, because hama dzedu idzi hadzitendi simeri. No matter waita chakanaka sei vanenge vachingotaura. Saka ina hangu seina hangu ndakazviudza kuti wese isu tisina vabereka murevi nhema. Ichokwadi ichocho tiri kuzvirarama. Saka unongozoona kuti vana vako first newe, life goes on ende zvinenge zvichitoendeka, unenge usina futi stress kungozviraramira life yako. Mwari ndo vanochengeta munhu simeri, whatever chaunenge wasangana nacho Mwari vanenge vakazvironga. Because hama dzedu idzika haiwa dasikasunza maoko kudai kuti Mwari tozvandoda kungotaura panyaya dzematoxic families kuti hakuna kumira zvakanaka kudzoko. Handisi kutaura zvevamwe asi zvezvangu ini. But hama dzinenge dziri toxic zvokunyanya ndedzipi apa? Dzekwababa here kana dzekwamai? Munoziva chinoitika. For example, isu tinenge tanherera, munoziva upenyu hwokuti vabereki vafa uri mudiki, unenge muime muchingokandidzanwa mukanzi kwababa kwamai, avo vanenge vachiita zvavo, ava vanenge vachiitawo zvavo kusvika makura. Even kumadzisisi madzibhuti ikoko unongozongoona kutoti zvinhu zvacho zveye zvichingova zviya zvokunzi hauna chaunotaura chaunonzwika. Handimaona ukada kutaura wazivisa, ukanyarara wanyararirei. Unenge muchingokandidzanwa so kungokandidzana kuti ukada kuti uitewo zviri nani kudada, ukanyarara wakudada nokuti zvazodai. Saka unotozongoona kuti saka ndosvikepi tichidai. Handimaona. Saka dzekwababa dzekwamai zvose zvakangofanana izvi, unless kana mangoona hazvizorevi kuti mufamily vose vanenge vakashata. Aiyo kunoita vantu vanenge vachimira nemi, asi unenge uchitozoona kuti sometimes vanozotopinda futi busy nokuti muri kuvateerera. Handimaona. Uzongoona kuti hazvina kuipa, unenge uchingoziva kuti nhingi uyu unomirawo neni, vasingamiriwo neni mungosiyawo zvakadero, mungoti izvi hazvina hazvo basi.
asi kukura kubva senangu kubva kuzvadakura kusvika pandava pano chandongokuudzai ndechekuti mwari variko hatizvioni zvedu but pane pamwe paunonyatogara uri wega kuti mwari variko dai vasiri mumwari pamwe dai takafa kare kana kuti hamheno pamwe takatourawa mheno kana kutopenga chaiko handinoona asi ina utoda kungotenda mwari pane zvese kuti mwari tinokutendai chete. Thank you for your contribution, my sister. Tinotenda. Thank you very much. Sigaitimbonzwawo vamwe. Right. Hanzi hama hatina kukamba nadzo dzese nakola. Kwanzi dzese hama ndozvazvingori. Talking from experience kwete zvomwe munhu. Halo kola pachirongwa muri paFacebook. Hello, Sisimeli muri session. Mushe kanjani? Mushe ndichimhoresa nevamwe vese comment section kuti vari sei zvavo. Ini ndangouya pano kuti ndigone kunodurura zviri mukati memwoyo wangu. Amai angu nababa vangu vakafa ndichiri kuenda kuchikoro ndiri form 4. Takazogara tichidzidziswa nekambani yababa. Tatisina kana munhu aiuya kana kuzoti tarisa angava kwaamai angava kwababa kwakusina. Nokuti vaiti baba vedu ndio vanga vane mari, saka vanofanirwa vachida kuti vanyorerwe ivo kuti vange vanoshandisa mari iyoyo vozopota vachitipa zvishoma. Saka zita rakanyoreswa ipapo rakanga riri rangu, saka makore angu anga asati anadzo kukwana kuti ndigowanika kunotora mari ndichizobhadharira vanin'ina vangu chikoro nokuita sei. Saka rimwe zuva munin'ina wangu akarwara. Ndovanaenda kune munin'ina wababa vangu ndikanotaura kuti mwana arwara. Zvikanzi zvione here, handiti ndimuri kutyika mari here. Saka zvinhu zvakandibata nokunondirwadza asi ndakuroorwa nokunochata vakati ndo baba. Apa maigara nani mimi? Maigara nani? Taingogara tega, ndini ndandiri muhombe, taingogara tega. Makore kutora mari 18 years ka. Saka makati kugara mega nevana musati mane 18 years. Ndichigara navo ndobva ndazoroorwa. Murume wangu ndianga kuendesa vanin'ina wangu kuchikoro kusvika vapedzawo vakatoitawo mabasa akanaka. Mumwe wacho ndakaroorwa ndine 22 nokuti ndakabva ndapedza form 4 ndobva ndazoenda kunoita kosi yangu kuParire Nyatwa 3 years. Saka kola pane kudibata muri kuti imimi vabereki venyu vaka makaramba makagara pamba vabereki venyu asi mafanzi panga pasisina. Takagara ipapo asi painge paine zvakaoma, pange pakaoma. Sisimeli handidi kukunyeperai. Hapana inonzi hama angava kwaamai angava kwababa. Munin'ina wamai angu chaiye ndakuroorwa akatanga kutaura kuti inini handiuyi ikoko, handisi hama yake, ngatsvaga amai vake. Asi pese apa vaiti uyai kumusha tongoenda nokuti tatisina choice, tonovabatsira kuita basa todzokera kuHarare. Ndakuroorwa vakati havadi kuti amai vedu kana nanhasi nyakuti kaita maproblem havatodi, vese vari true vanin'ina wamama wangu havatodi. Saka ndisaka ndichikuudzai kuti upenyu hwakaoma asi Mwari watinonamata ndiMwari vane nyasha, ndiMwari vanogona. Mwari vakatiwanira nyasha. Inini ndine murume wangu ndatokura, ndine mwana wangu firstborn yangu anitori ne26. Ndatochembera nemurume wangu andakangoroorwa naye ndikachata naye. Vanin'ina wangu matwinzi vavo vakaroorwa, hanzvadzi yangu ikaroora, tese tiri kudzimba. Ivo vairamba kuuya kuzotibatsira, hakuna nemwana akaroorwa. Ndosaka ndichiti dzimwe dzenguva tinganetseka tiri vadiki asi ngatirambe tichinamata Mwari nokuti Mwari uyu ane simba kudarika vanoshandisa mishonga. Toda kusimbisa nedzimwe nherera kuti musambofa makadoza hope. Imimi batanai semhuri, muvasiye vakadaro vanokusarudzai. Ramangwana vachakutsvagai asi munenge muchivasiya vakadaro. Saka ndaugati makura imimi vana baba vakataura tizvo hatidhumu kudya mari wona iye kutamba makura right now vanodi muchiri in contact navo here vanouya here what's happening? Vakazoita
every year vachishaya vese vari 3 vabva vashaya hakuchisina baba. Okay. Asi upenyu hwacho hwakaoma simeda handidi kukunyeperai. Handidi kukunyepera asi ndinoda kushingisa dzimwe nherera zhinji dziri mucomment section kuti shingai vasikana, shingai ananzvadzi. Mwari ndo vanoziva. Nokuti pairwariwa. Usina kana wekuudza woita se wotobatsirwa nemunext door. Kuti upenyu huite zvakanaka. Because wangocho chiri mwana. Wototi kana waenda kuchikoro ndemuka makuseni wobika chikafu chokuti vana vakazodzoka kuchikoro vodya. Vamwe vasingaende kuchikoro vanongoswera varipo woti musabude gate. Saka chikafu zvamaibika maichiwanepi? Chikafu chataibika varungu vekubasa kwababa vaishanda kubasa kwavaigadzira vari makaniki. Ndo vaimbouya nechikafu asi vaitibhadharira school fees tese. Ndazokurawo ndaona kuti inini ndabva pasisina vasikana. Ndakabva ndatora vasikana ndakugara navo inini murume wangu achiendeswa kuchikoro. Pamba ndobva ndazoisa maroja. Saka maroja iwayo ndaanga akutibatsira futi imwe mari. Kuti hanzvadzi yangu last born aende kuchikoro awanewo mari yekushandisa. Bravo Kola. Bravo. Kuri kwangu handidi kutaura zvokunyepa ndinoti hakuna chakandinakira kuhama dzekwamai kana kuhama dzekwababa. Nanhasi zvinotobata. Zvinorwadza. I know, I can feel the pain in your voice, Nanas. Yeah. Asi zvisinei ndinotenda Mwari kuti aiwa inini nevana vababa vangu aiwa takabatana. Angoita dambudziko tinomira tese. Saka ndo dzatove hama dzako idzodzo. Ngavashinge. Right. Thank you very much, Kola. Sure. Thank you very much. Thank you very much. Kola Chimaita Basa. Sure. Thank you very much for sharing. Thank you. Guys. Ndikola uyo ari kutaurawo experience yake nekukura kwake vari nherera mushure mekunge vashaikirwa hama dzikatanga kutaura kuti zvionerei. But as usual, as always, God is good. Kana vada zvavo hakuna anomisa. Kola, hello. Ndiripo Kola, how are you? Yes, family inorwadza. Anorwadza sisoi. Takazorwa tiri 5 mbambedu first born ayo yakapondwa kudhara. Asi munenge navangu nehanzvadzi yangu vanopinda postori. Vapinda postori kudaro ini handipinde postori. Mwari akangondikopererawo baba namai vakanga varambana kudhara ndiri grade 1. Tikakurirawo nherera tikakurira kumuti wamama but tairara panze tichienda kuchikoro tisina kudya tichimuka taisakura mumuti. Asi baba vedu vakazotitora patagara napapa baba pavazoshaya patakungokurirawo kutambudzika patangomitiswawo nokuti papasina munhu mukuru aititarisawo. Patagara inobva ndamitiswa mano kutanga baba vekutanga vakanditora. Page 2 baba vashaya kudaro haamuna kuti vana vamai vangu kuti vabatane zvakanetsa. Takura vanga vakuita godo. Inobva ndauyawo kuno South Africa. Ndauya kuSouth Africa ndakatorawo munin'ina wangu aitambudzika kuzaka uko achibikirawo sadza mari bva ndamuti uyawo but at the end munin'ina akandipandukira. Ini ndakaita lucky bva ndawanawo chimudhara changu chechirunguwo chemurungu. Akatanga kurwadzikana kuona kuti ndakubudirira ndakarwara. Ndarwara kanditi inini ndo ndakupinda postori. Kuchechi kwedu kunonzi siyana nenjuzu, usadanana nenjuzu, murungu injuzu. Apa raseka ndisikadi. Murungu injuzu? Injuzu kumapostori ka. Ndakadecida but ndakatora one way yekuti regedza ndimire nababa.
kune munodla kune chingwa chako raona Mwari nekuti baba vangu vakarwara ndetengesa mafrizi dzamubari kuti baba vangu vawane medication. Saka murume ndakamira naye iye munin'ina wangu bva tengositebhi yake inobva ndatenga yangu inobva ndabatsirwa nemurungu bva ndavaka zimba rangu kuHarare uko. Pandapedza kuvaka tichiri kuvakisa ndopakapedza kuti inini mari yangu inoba mari yemunin'ina wangu nekuti taivakisa pamwe chete. Tavakisa pamwe chete udare zvikanzi inini mari yangu inoba mari yeuyu nekuti mari ndoiwana kupi ndakaropa. Hazvina kusvika munzeve panguva yayo takaramba tichingovaka. Zvakatozobuda gore rakapera ndakunzi wakaromba iwe kushandisa vana vanzvakadzi. Pandaudza baba vakati nyarara siyana nazvo idgo. Vanondichengeta vanonditira zvese. Ndine kuti kuri kwandakaenda ndakagona form 2. Uya nzvambi yangu mupostori ndiyo kuti toda kuona kuti kana mabva Joni kweni koko munouya muchipinda pai ndeyakatondipa shungu yekuti ngavake. Yes. Ndavaka kudaro. Iye zvinezvi ndakatenge imwe stand kudombo Shaloko. Ndiri kuvaka futi ndopakabuda pakuti munin'ina wangu pakachizvitaura chokwadi kwandiri kunditi achindituka maodhi acho ndinawo chinoda kutumidzira munomanzwi. Wakaromba iwe kushandisa vana vanzvadzi ndozvaari kutaura uri kubatwa kumasuwo iwe. Ndakachema ndikatumbopinda muchipatara asi ndakazvisimbisa. Boyfriend yangu yakati zvisimbisi nekuti vane godo newo. December ndabva ndaenda kumusha. After that vandiudza kudaro mwana wasisi wangu akangouya kunokuba kwangu. Zvikanzi mama muri kuziva here kuti mama wangu vakabatwa kumakuva. Kumachii? Sisi mama wangu vakabatwa kumakuva ari kunzi vakabatwa kumakuva. Iwo sisi vako ava iwe munin'ina wako? Aiwa sisi chaivo vamwe vaive nemabusiness. Sisi vako? Sisi vangu chaivo. Okay. Ndikati ini ndakashamisika ndinoda kumubvunzurudza nokuti akatombosaudza vanhu. Pandatokunyari chokumubvunzurudza ndakabva ndapererwa ndikati wo uyu vaimuda nekuti anovapa mari. Inini handivape mari nekuti ndakanzwa karunyere kubheka kwekuti wakaromba handidi zvangu zvekuti ndivape mari dzangu handichadi. Pandaenda kumusha kubva ndanosvika December because akanga hanzvadzi yakanga nditi ndakambinge ndaenda December kanditi waregedzere kuya kuno kuti achida kufamba. Uya izvezvi muri muna machi gore rakapera ndikati handikwanisi kuuya zvikanzi kana waramba uri muruzhi. Kubva ndazoenda December uno ndikati ndauya chindiudza zvawandiudza. Vandamutsanangurira nyaya yese yakaitika yasisi vangu yese iye aitoziva zvimwe akaramba akanyarara. Vakazenge vabata chokwadi kumashure nekuti vanhu vakazenge vavaudza ndofunga. Vashikanzi iwewe chena unotora chena unotora sisi vavo vari kukupira wavatora vobva vauya kuno nekuti inini havakwanisi kuya kuno nekuti ndakamutuka nezuva. Ndofunga akazenge azviziva manje akanga asisa vade. Right after that vauya sisi vaya ndopa zvakataurwa zvikanzi iye akutotaura zvinhu zvakasingazivi. Saka muupenyu toda kungoti hama chedu chaidzo even vana mai vako mira nevana vako ndo chinhu chonofanira kutrasta muupenyu. Saka mungamberi muri kuti muri 4 handiti pana sisi vahombe vekubatwa kumakuva koita iwewe koita mumwe kozoita hanzvadzi uyu munin'ina uyu wekuti ramba murungu injo koita hanzvadzi yekuti wofuti njozo koita hanzvadzi. Saka madhivhaidhana muri 4 makadaro kuti mumwe nemumwe vakumira ega. Kumira ega inini pandakazoenda kumusha murora wangu akati nematambudziko nemashandiro munoita ndinoshanda mumba nematambudzikira munoita nemashandiro munoita ndinonzwa muchibvunza vanhu vezvikwereti zvenyu pafoni kana mauya ende imwe mari tinotongoona muchitongopiwa neboyfriend ye. Inini handina mwana anorwara pano tete ndozvakandiudza. Handina mwana anorwara izvo ndezvavo zvokuti munin'ina wenyu ndiyane godo nekuti pamakavakisirwa dzimba mese imi makamupa 10,000 yekumutenda uyu akamupa 5,000 ndopakatangira godo. 10,000 US dollars. Rand. Okay. Ndichimutenda kuti wakaita basa.
Pakatangira nyaya uyu hanzvadzi mukondrowo nemunin'ina wangu. Saka vekumapostori vari 2 vanowirirana. Zvinezvi zvanyandurana futi. Kwavakuru ava vekumakuva ava vakabatwawo sei kumakuva? Vakasvikako sei? Handitombonyatsozivi kwavakaroorwa nhanzi ndokwavakabatirwa. Ivo hatina zvatakazoziva kare. Nokuti yakati pari pakati pegore rakapera paSilva tafonerwa zvikanzi endai kumutauni muJoburg. Mwana mheno aanzi adonhapo araita sei ata sei. Neye tatichiri kuwirirana neuyu munin'ina wangu. Patakutoti hande. Izvo vaati aiwa chiregedzai kuuya ini ana mamhandara iti. Izvo ndo nyaya yanga yamudonhedza iyoyo BP kuti mama wakunzi wakabatwa kumakuva. Apa mutaudzani motaura navo here senya elder sister? Ava sisi vangu ndotaura navo because havana kumbondikonfranda undituka. Vakanga vaine mabhizinesi sisi Mary. Vaine bhizinesi asi izvezvi vakutengesa madrinks murodhi. Kuti saka pamwe vanga vakatoenda kumakuva ikoko kuti kudaro? Inini chandikuona murume wacho ndiye akavachovhera kuti vakarombesa. Sisi vangu ndinombobvira ndavari even last week ndakatovatunzira chikafu ndakatoisa painozvi.com from business on kubva kutovatumira chikafu. Ndakavatumira nekuti vari kutambudzika. Unonzwa tsitsi. Vanga vakaroma. Patakatuka ndakabva ndibloka kubvira gore rakapera nanhasi ati akandibloka. Asi unotomboita chishuwo chotaura naye semwana mai yako? Chishuwo chacho nokuti bhaibheri rinotiregererana. Ndizvozvo. Uri kuda here kuti timukonzauti timuvinge here nditaure naye kuti mutaurirane? Ndoda. Asi hamene utano bvuma here because rafu yainayo. Hamene tichunga ndatazongotukwawo tatukwa. Uchandipa madetails ake kuseri then ndomuvinga inini kuWhatsApp ndombotaura naye. Mutaurire kana kuchida kana une chishuwo mutaurirana kana zvarambawo zvaramba. Teta kungokuti musiye muchimusiya akadaro kana azofunga kuti achadzoka ikachadzoka but kana uchiti uri kumusuvira uri kushuwa kutaura naye semwana mai vako just give it a try. Maybe muchazongokonana panyaya yekuti iyo njuzu iyi uchinayo ivo vanoti havadi njuzu. Nekuti mweya inosumuka mukati memhuri. Ende pamwe kune kutoshandisirwa nevanhu vanenge vasingadi kuona takabatana. Of course. Saka munhu unozva chinondirwadza ndechekuti munhu andakaunza muno muJoburg muno. Wakongoda kuitigwa nani? Taipfekedzana. Woda kuitigwa nani? Unoitigwa nemunhu angari kudhuze newe. Gola. Woda kuitigwa neni ndisingakuzivi ndisina basa newe. Unofanira kuitigwa nemunhu iyeye wakabatsira ndiye anokupandukira uzvizivi. Handizvo ndakaona ndosaka ndakati Mwari akatiregerera naye pano panyika. Zvepano panyika zvinosara. Zvese zvatinazvo zvinosara. But musi wandinoenda kudenga ndinenge ndawana. Ndizvozvo. Ndinonotongwa ndega. Ndizvozvo. Tikokuregerera kuri very important hako. Because it's for your good. Namba yakapimwa Selina. Kana ndambloka handina kuvabloka bese. Even hanzvadzi yangu nezvi unotoona chisenda tuma message kuti batsiranai kuenda kuma-overseas zvichi. Ndomunzwa kuti ndinotoshuwira kuenda ku-overseas. Dai ndakadzidza. Dai ndakwanisawo kunyora English. Ndaienda ku-overseas ini. But handikwanisi kunyora English. Ko njuzu yako unotaura nayo sei naikola? Anotaura shona. Ani? Iyo njuzu yako ino njuzu. Utaura motaura yenyu inyaya yekunyora chete. Unonyora chirungu chinonetsa here koni? Unonyora china kana basa chinonyorwa nemagrade 7 kola. Unonyora IELTS. Iwe hati unongodzidziswa here. Iwe unotogona kutaura kana uchigona kutaura nokuverenga chete unongonyora. Handichatobhozama bhozi akatondiitira caregiving ndikaita license akanditoresa zvese ndinazvo. Okay, murungu wekwadi kuchikuroora ane mukadzi? Ndotori izvozvo. Ndomugara mose? Alright, muchonimo? Iye ane mabhizinesi? Aiwa, anotoshanda kune imwe kambani kwaanoshanda.
Saka munhu anokuwana mari yakawanda kwaanoshanda. Ndakatombona kuti mombe anotongokuchengeta. Mombe zvevamwe zvokuti achimudhara chaivo makore mangani? Ani 65. Gara ipapo uchengetwe koni. Uda kuendepo uchichengetwa? Ndine 49. Gara uchengetwe ipapo. Une 49? Aiwa munauya kusiyana. Ndio izera rako kugara ipapo. Akatotitoresa mhenu kana ikabuda pemiti yelife partner ndo yatakatomira because ndandiri kuZEP akatitoresa life partner. Wakapinda koni? Saka takamirira. Chimbosara kuti uchiroga uchigara zvako. Ndozvavasingati hama dzako zvokunzi lobholo zvokuti akaramba kubvisa roora izvo zvinarunga vabhilivhi muroora ka ndozvavazo hapana zvanisinganditire zvese handibhadhari kana renda kutenge kana chikafu handite sei nemotikari anga akatonditengera motikari zvainge ndikatoroverawo nayo shuga rakafika pasei kurura kudhaiva woteseta kugochitanga watanga kudzidzira zvozo chavo shuwa munatengwa mota but ndakatopera munhu asina junction ndandiri straight munhu aitenawo anotokuda nokutira zvese izvo outsurance anga akatoinyoresa kuoutsurance ndikatopiwa mari yacho zvikanzoda kuitenei ndikati ndawedzera unopedzisa kuvaka musha. Saka hana kana vana here? Ane mwana 1 anga ine 2 but mumwe wacho akashayika neaccident ndatoona 12 years tese. Aiwa achingogara matowato wemurume nemukadzi ko kuchimuitira chimwana koni? Hadi mwana futi ko hadi mwana asi mwana wacho hakunetsa hake handiti mwana wacho vandoya after kana baba vavo vakanzi varwara topanoi. Gara ipapo koni kana imba yake pamugara andaiti kuudza umwe wedu anenge apinda gaizi tinotopa kutomuudza kuti agabatirire umwe wedu akapinda gaizi kana akatopinda gaizi ngatichomuudza izvi ndokutoti ava kugara ipapo akabatirira zvepo akapinda laki ndokusiyana kwelaki ikoko akatopinda vakatengesa mukare kuti imba wokwarare wakapinda kundodhiraivha mota wopedza kudhiraivha mota yakutogara musabhabhu uri kugara musabhabhu kaiwe motikari yacho payakandorera antiinsurance yakabhadhara yakatobhadhara 69,000. woda kuindepi ndokutengera motikari zvauri iwe gotsvaka varume vechitema uchiti kwai utsvake zvauri iwe chigokuhama kona wotsvaka varume vechitema uchida kuti kwai hei chichi gara ipapo ndopako ipapo uchada bonde zvokudaro iwewe handitombotsvagi nokuti tatone 12 years. hauna boyfriend hauna kana imwe boyfriend kumasure kusaidi handina usaita boyfriend uti unotokangasa kugaro wako ipapo unotokangasa kugaro wako asi handiti zvese bo ndinotendekubasa because ndakatotokuda kuchishanda pamako imomo rambochishanda kuti ndikakuti gara ko ndikafa exactly ndizvozvo asi zvese bo hazvo kamamapesweki zvose bo mubedroom ati bo chaicho saka unoda kuti gara ipapo kona usaze ipapo gara ipapo uda kuendeka zvandikumengerwa nehama dzangu kuti dai vatipa mari isusu ndisadogadzira upenyu hwavana vangu. Aiwa ngavanenge zvavo vatinapinza ngavanenge zvavo vatugere vakatogara ipapo ngavanenge zvavo ndibhadhara ndinoyeba kana chikafu handitenge kana chiipapapa ndikatongomuudza kuti ndatadza kubika pfuura chitenga chikafu anotongoya nacho handiti chakawanda sei. Aiwa chigara aiwa gara ipapo koni gara kwekuinda hapana ipapo ndopako chitogara iwewe kana wakangwara manje kona ndafarira kuti une musoro wakatovaka zvino utovaka futi ukadai itenga turutoka iyoyo imba wakatovaka chibva watoishongedza uchipa mulungu ipapo shongedza imba iyo nemari yake uri kuziva shongedza that house inyatsokuru yekutanga akatombobiwa kanditengera shongedza imba zvese uri ipapo kuitira kuti akanzi nhasiwo panzi diki zvaataura izvi wakananga kumusha ledha chaikwete fomu kwangu ledha chai chaiyo aiwa wakapinda gara ipapo kona saka zveava vari kuti munhu wako injusu dei vachimbozati njusu yakakupinza seka dei vasingadaro handiona so
dei vasingadaro. Saka iwe uchizvigarira usiyane nazvo papa uri kuchengetwa vanoenda kuchikoro Mwari vanovhurirawo pavanoda handiwaona kana wadzisa wadza unozongo igezi munhu akapinda uyu munhu akapinda uyu une vana vanganiwe makura sei okay saka ndiva kugara kumba kukupamba pako good wakagona stereki ngavagare ipapa kugara imba unodzokera kumasure nehama idzi asi dei wachigona kuti ungomukonvinza minde koti akatobvuma yekuti tiite life partner nekuti akatobvuma but hameno kana ikabuda tangomirira aiwa unogara the fact yekuti une chipepa chicho kuti makaapply zvelife partner chicho you are very legal munyika unotogara kusvika zvabuda decision yavo yabuda but pandakabva kumushando pandakapiwa magezi muna December but vanhu vakati nekuti takaitisa permit yacho immigration chichi akati gara wakamirira outcome yako yes ndizvo zvonomirira outcome asi iwewe wakamuwana sei upavo mamwe madiki aya matimu vanin'a vako vadzikoma vangotambirawo kusaidi kwakatambira kuti Mwari wakatambudzika Mwari akupe nhamo ende madhayaridzi kunamata chinhu chakanaka yes kunamata handidi kunyepa chinhu chakanaka even ukasaenda kuchechi namata wako wese uri mumba yes baba ndakakanda chipepa it was 2012 ndichifamba ndichitsvaga basa ndichikanda zvimapepa mudzimba dzevanhu kwakusati kwanyaya yamukurumbira wamatsotsi kubva vandifonera vakati uya ndaona chipepa chako asi ndine musikana andinaye asanga achima kubva zvikanzi ndichakufonera kuti chiuya bva vazondifonera bva tasangana bva vatonobvunza kuti neusimati wako unogona kushanda mumba ndofunga vangu hanzi ndandatokufarira kugara vandati try me zvikanzi allright bva vazondidedza iti Saturday pandayobva ndavaklinira mumba mavo zvakanaka next week yacho ndakaona pamukitchen counter yese yakazara grocery zvikanzi utore kana wakuenda kumba zvese izvi kana usingakwanisi kutakura unondiudza ndozouya nazvo nemari 500 yange mari 2012 of course zvikanzi utenge hembe dzekushandisa dzewinter vandadaro 3 months vachingondidaro ndopo vakazondiapproach vakati une murume ndakambotanga ndichinyepa ndikati iro shavire kwedu naiwe shavire chinhambo richinherera zvikati handina ndopandakazoti ndina ndandichinyepa zvikanzi after 3 months zvikanzi let's go out autye but achaenda out neicho chibharanzi chekusaziva pakuenda uku out ndazodhiraivhiwa ndikati aiwa kwatakuenda kweti ndakutya muda unondiuraya taenda zvikanzi aiwa tora full number dzangu dzinotumidzire mwana wako kana chiine number plate yemoto vataenda ngatadzoka vataya tikagara tikagara ndopo wakati ndakufarira ndakuda ndikati kana munhu achikuda nemwana wangu chete ndinokuda asi kana usingade vana vangu ndopo akati handokudako nevana vako ndopatakatangira ipapo ndopatakatanga kutodananawo ipapo good asi hazvina kuremera here kuti takutongana nemunhu first time takutongana nemunhu murungu because varungu vanoda utongo hwavo kuchinzi vanoda zvinhu zviri different like chii ameno wakuita wakutorova here blow ino ichi bj ameno ino ichiko bj wakutorova because ndozvevarunguka ndozvavanodaka varungu wakutorova here wakutodye manje ndokukanasa kwavari kuita because ndozvavanenge vachida varungu anotonyatsodzitarera kumusuda tonditi niwo nondononge festivhoni yako iwewo ainga zvakaoma kana nguva yako isati yasvika inenge yasati yasvika asi kana yasvikawo inenge yasvikawo ndizvozvo aiwa tinotenda tinenge tateka masaizi 32 28
Pandambokwirira kusvika pa32 years zvinoedza kutopika 36 38. Aiwa ugere. Saka hama chadzvaga ndiri kunyepa madhayaris hama chaidzo handina chakanaka. Onai ndakandabata munhu wangu vakunditi injusu. Imagine ayo gara chero injusu iyo gara hakune njusu yacho no problem. Gara nayo. Injusu ndakaida kani sisimezi. Gara nayo. Maita basa. Sisimezi. Wow. Thank you very much Kola waita hako. Thank you very much. Guys, tinopota tichimbowawo kadzose guys kuti zvina kids. Anditika techiwa kwese asi tiri kudzokera pa point yedu yehama. Anditika pama toxic hama ma message awanda. My messages awanda. Right, ndikentiona ndotanga nopi. Anyora. Anyora mnyaya ati hakwanisi kutaura ari pabasa rongo aripo, right? Makadini sisimeni tiripo pamatoxic apo. Ini ndakamitiswa mwana ndine 19 years ndokubva chikoro chatoperera ipapo paform 4 ndokutotanga kushanda rese that was 2001. Kuzoti 2010 ndakauyawo kuno kuJoni ndokutanga kuita madhumbe. Ndakasira mwana mai vangu but tina agreement yekuti ndobhadhara musikana webasa. Ndikati okay, it's fine. Ndaishanda madhumbe uku ndichiita zvokubheka ndichitengesa. Ndakakwanisa kunganidza mari yangu yandanga ndanzi neshamwari iri Australia ndiunganidze ndigouya kuchikoro ikoko. Mari iyoyo yave yakawanda zvisingaiti about 16,000 US. Wow. It took me manje ndoita sei vari kufona chibhomirai I'll call you back. Vari kufona I'll call you back. Anditika it took me 8 years kuti ikwane because ndipo paive ne-school fees, accommodation and food for 6 months ndiri kuAustralia ndisati ndokwanisa kushanda according to my friends. Ndakaenda kumba 2018 ndikanoudza vabereki vangu ndizvo zviripo asi mai vakaramba nyaya iyoyi kukanzi beta mari iyoyo utengere mwana wako imba. Ndakateerera stupid me. Takatsvaga imba tikashaya and end up takutenga stand but ndakazowana kuma low density yabva yatiza because of my course, right? Ndakazowana kuma low density saka yaidhura. Ndakabhadhara yese iri full 13,000 US straight kumunicipality ndikasara ndisina chikwereti. Ndakavaka katemporary shelter 2 rooms and bath and toilet ndakaisa tenant sezvo mai vari ivo vaigara nemwana. Ndakati tora henyu mari, it's okay. 2020 covid yakauya basa ndokupera. Pandaishanda ndokuwana kumwe but hakubhadharisi kwekutanga. Now problem mwana wangu akazotizira but kumurumewo asinawo mari asi vanodanana. Ini ndokuti kumwana chiendai mobvisa loja mupinde mumba zvireruke. Ndo pakabvira problem yese. Mwana wangu ari kudzingwa pamba ipapo namai vangu kunzi ibvapo ndiise loja. Sisi ndafunga kupatengesa ndotenga kure ndivake. Saka ndorasa mwana wangu here nokuti murombo here. Akatoitawo form 6 asi kungoti iye zvino anongoshandawo mumashops mutown vachiita zvokuverenga achiita zvokuverenga. Ndakapatengesa ndikapatengesa ndingazi ndakanganisa here ndovakira kure. Ndiri kubasa hangu ndingadei ndaona but now I can't talk. Ndafona but now I can't talk kuvarungu varipo, right? Mainzwa akanyaya iyo mainzwa akakona akanga audzwa neshamwari yake kuti uite mapepa wodai akaunganidza mari yake 16,000. Aunganidza 16,000 yake US dollars. Akanooneka vabereki kuti ndo plan dzadaita ndo ndiri kudawo mablessings evabereki. Ndikunodza vabereki kuti ndafunga kudai ndaona bhurura nditi ukadai kunouya. Vabereki mai vakazviramba vakati zvari kuita izvi zvari kutaura izvi hazviti. 16,000 wadi kutenga imba utengere mwana wako imba. Ndobva afuririka andika. Saka ndobva vaenda kukanisa ndobva anowana stand yekuma low density achibva isa 2 rooms yake nebathroom netoilet. Saka mbuya ndovanga vasigwa mwana saka aitumira mari yekusikana yebasa seagreement yavo. Nawo papera akabva isa loja akati ndochisa loja mari iyaya ndiyo mochiwana muchishanda but mwana akazokura manje waaitira izvi. Akabva atiza akaenda kumurume. Atizira akaenda kumurume atika mai now is saying okay mwana wangu nemurume wake murume hana chinhu but vanodanana. Anditi chindai munogara pamba pangu papa muchengeti. Mai vari kuda kuramba tora mari yeroja havachadi manje vari kudzinga mwana muzukuru vari kuanga mati pamba pari pemwana uyu
vari kudzinga muzukuru kuti ibva pano handi kuti vakwanise kuramba vachitora mari yeloja. Saka kola ndo pari kuti kana ndikatengesa hangu pamba apa ndenge ndakanganisa here nokuti pakutomutsa musindo ini ndiri ine I would do the same, I would sell because guys paunoshanda unenge uchiitira vana vako. Imimi guys mbonyatso kufungai tinoshandirei isu? Why do we imi vese even vanhu vari kunana UK kunana kuSouth Africa kwese kuno kuUK kuno hakuna kids, hakuna chinonakidza kunoko, asi magara mashingirira nguva yakareba. Makashingirirei kunoko? Handi mukushingira life dzevana venyu vari kuSouth Africa kwaunenge uri madhumbe, handi uchinzi kwesha matails netooth brush, asi unoshingirira because kushingirira vana vako. Mai vako ndo wawo of course maiti vana maiti vedu tinochengeta nditi, but unenge waveone vana vako kuti waitira vana vako. Kana vodzinga mwana wako pamba kuti ive vachitora mari yeloja guys, kana nemiwo mukati kudii? Ndisati ndafona makoma vanhu vari kufona vakawandisa. I'll call you back guys mese ndokufonerai back tipedze one nyaya tichienda guys. Poita sei fonai kana kuti kwirai mutaure, sendai request mukwire mutaure mupiwo advice kuna Kola ari pabasa but she's following. Handiti oitawo sei nenyaya iyi? Oita sei? Inangu ndinoti ngaatengese zvake kuchengetedza pisi yacho, kutengesa hawa nemari inozotenga nailara. Saka mwana wake utambura iye ane baba. Hako ndakazvitengesa akatengesa keuchoga chero kumedium density uku kumano density yes, otengesa choga kuma medium density kwaanotsvaga. Andimaona kuti anongovaka chinyararire ikoko, anozongovaka onesa achimbopedzawo kuisa boiska iyoyo mwana wacho oenda unogara ipapo. Anzira Matilda my story. Tenchina timufone. Handimaona. Saka handizivi rekaitinzwa vamwe guys tikaona 2-3 vanomuudza ini hangu ndakazvimira ndikuti ngatengese hamendo vamwe iyi angaisa request buda udzoke rikuramba kuedha buda udzoke and I'm thinking kuti atengese akatsvage kumwe zviri nani. Hands she can give mama a monthly allowance. But remember, mai vakutoda pamba ipapo kuti vatore mari yese iri ipapo. Saka zve allowance maybe uchati ndichakupai $50 vanozodai. Iyi pamwe pamba apa pari kutopinza kumano density ka i2 bedroom handiti i2 bedroom house iripo. That means akasa cottage yake ine 4 rooms. Pamwe iri kubhadha kwa 150. Mai vanenge vachida yese havasi kuda $50. Havasi kuda $50 vari kuda yese. Saka podi ndivana vaya hanzi ngatengese. Saka Kola I think you'll be able to read my comments kuti uone kuti vamwe vari kukuti chii. Andichira you'll be able to read my comments kuti uone kuti vamwe vari kukupindura kuti chii zvakaoma. Hi. Yes, Muri sei? Yes, ndipa live. Muri sei? Mushe. Mushe kusa. All right.
Right. Hello guys, hi guys, we are back. Yes, tine mumwe ari pafoni saka anga achida ke like she was angofunga kuti protocol but nyaya yacho yanga achida kutaura haisi nyaya yekuti ingavhundutsa kuti akunguudzai direct, haisi nyaya ingavhundutsa saka andiudza ke ndamuti you can say it free wakasununguka madhairis. Now you can talk now. Alright, makadini enyu madhairis, ndinoda kutenda nemoyo wenyu nerudo rwenyu mese madhairis. Pano pane rudo and pane Musabate speaker iphone. ndakauya panapa. Muri kundinzwa? Takunzwa. Alright. Ndakauya panapa ndiri muchaneta gore rapera. Ndikataura nyaya yangu. Vana vanga vachida kuzomirira maresults avo this year. Musikana akapasa ava form 1 akabuda ne8 units. Mukomana akapasa akabuda ne8 mascience subjects. Saka anti Mona Lisa vakandibatsira kumwana mukomana. Izvozvi vari kumirira kuti maforms aiona May ekupoli abude vazokwanisa kuita chip in mwana aende kupoli. Vakanga vanditi ndiende kunotsvaga nzvimbo. Tanga third week yaFebruary saka zvakabva zvanzi tavhara. Saka izvozvi taakumirira muna May maforms kuti abude futi. Asi ndinongoda kutenda chaizvo kuti dai Mwari akuwedzerai mese madhaizi nerudo rwenyu kutendera uye anti Mona Lisa dai Mwari avawedzera chaizvo paupenyu hwavo zvese zvavanobata nemaoko avo nemhuri yavo nemurume wavo. Ndinotenda system rine rudo rwenyu kundiisa paplatform kwavakaita zvadziri nyasha dzenyu. Saka ndozvandauya ndichida kutenda kuti parizvino izvi ndiri kuzadzwawo nemufaro nekumirira kwatakaita. Kana kuinewo vanenge vachiziva ma-appendix aya anoitwa mahara vanokwanisa kundibatsirawo through sisimeli zvinenge zvichizobatsirawo anti Mona Lisa nekuti vada kushandisa mari. Asi ndakazonzwa kuti kune ma-appendix emahara saka zvese zvine zvakangondinakira handisi kushora asi ndichiitirawo kuti varerukirwewo naivowo saidhi ravo nekuti vari kuita zvekutosacrifice nekuti havasi kuda kuona mwana akagara. Ndatenda hangu sesimele, ndatenda nyasha dzawedzerwa mukati meupenyu hwenyu ende dai Mwari aramba achikuwedzerai wisdom. Thank you very much Mucha. Right. Vada kutenda zvavo kutenda jaiko guys kunobva mumwoyo kwakanaka. Vakauya pano muchiri kuremember last day tichikava pasere kuti muchaneta paya and let me just be open and frank. Munhu ari kutaurwa kunzi Mona Lisa akavabatsira munhu ndakavapa kuseri vachiti munhu kati avabatsirei ndiadmin wepano Mona Lisa ari admin wepano mudzimai zvakare wamukoma Gordon. So she has been seeing them through vana ava vapasa kudai. She has been taking care of vana ivavo. She has been taking care of the fees kusvikira patasvika. Ndivo vamaiti beautiful slim lady vamakaona panapa ndivo maichangata handitika ndiadmin wepanapa ndivo maichangata handitika. So vana vapedza chikoro vave ukweko zvinova kutsvaga pekuti mwana umwe aende kupola akabuda ne8 mascience ameni kutaura kwavo. Handimaona wani munhu adzoka kuzotenda vasikana pano pane batsirwano vakawanda havadzoki kuzotenda. Wani munhu auyawo akati ndoda kutenda. Thank you very much my sister and mai Maya Mwari wakuitire zvakanaka my sister, rambai muchienda mberi mwana uyu apedze chikoro. Thank you my sister. Right, regai tifonere vamwe. Right. Hi Patoxic. Hello. Hello Sis Mary. Yes Masquera say. Sis Mary. Masquera say. Sis Mary. Shakusire message. Kuenda shakusire message. All right. Okay. Kuona kumabasa. Anzo murungu apinda. Okay.
yaisa message. Hello, Sismeli. I want to call in, but ndine sister yangu iri toxic. I love you, but now nekukura ndakuziva zvokusatomuudza zvachose. We share same daddy and our mothers were sisters. We share same daddy and our mothers were sisters. Ari toxic level rekuti iye chete kwana mama anozvisa patop kwana baba zvese ari kutsvake kufona but ari kuti ana sisi vake vari toxic. Saka tatidzokerei kupoint yedu yekuma toxic family members uku guys, handei kuma toxic family members atinzwei tinde tione kuma family toxic members. Right. Hi Bami Brian, how are you? Buleti kwana bule. Hello. Hi, ndisithi muri sei maisa mizdikosa kandi kuchena makosi. Right. Sisima ndikanga ngichibana sisima ndikanga ngavadi. Ndiri right sha uri sei? Right. Ndakanga ndakumsora nyemsana uya akaya principal ibina namba wake nani. Ndinyangu isimira ngada maybe ndikashone ndikona kuda zviro ndikona kuna much better because andamvira ndaona munhu usaona naye. Titori pa live tutora nyaya dzema toxic iyo ma family toxic members aya. Ewa tiripo gamchi tora komkana uno guys tambanuka musikana wangu ane nyaya yake yakagura. Tambanuka zvakotaure nyaya yako kasununguka tiripo tinzwe. Ini sisine takabere patiri nai number maybe. Mama wakabere tinai but sipo abaombi. Wari kuni different father and then you should maybe 5 different father. So mama wedu pane zvakazoitika kuchoka baba vedu kwakata imba yambuya patati vadi ya mai wababa wangu. Takazoona mama wakuru wachidzidzo wapisa imba. And then pakazoya kugara kubva kuHarare because baba vangu vaishanda kuHarare pakazoya kubva kuHarare ndobva wasvika bwati kuna mama atakwanisa kugara naye because wapisa imba yamai wangu. And then zvadaro Sisimeli sabva baba vangu namai vangu vakabva vatorambana ndokurambana kwakaitepo I think it was 2001 because I'm sure I was still young like till grade 1 but ndiri number 3 kubva kubva kwababa wedu 65 ndiri number 3 pane vamwe vadiki 2 kumberi kwangu. And then zvadaro inini nemunhu takabva namabwe edu kushava mai vedu kwamurero. Saka inini nemunhu takapfuura kushava mai vedu kwamurero. And then my big sister nevamwe mabrothers angu 2 vakaramba vari kumusha kwababa vangu ndokwakaramba vachigara. So isitenda Sisimeli mama vangu munhu wekuti I don't know kuti chii chaiitika but I think there was something zvazvirimo mufamily mavo zvavasingadi kuti tizive. So mama vangu munhu wekuti vai madoro endere kana wamadoro Sisimeli she was so abusive but munhu Sisimeli vai agisa zvekuti I was the other time ndakasvika pasi kuzvibvunza kuti munhu ndimai vangu here kana kuti chii chikuiti because there was nothing chekuti ndaitaura wandinzwisisa Sisimeli. Zvinhu zvoita zvandaitaura it was wrong. Vaigara vari opposite side pane zvinhu zvese zvandaitaura. So ndakakurudzira ndiramba nete kuti chero kuchikoro handazomboenda mberi nemishoro ndaingoti ndikamboenda ndombonzi hapana mari ndomboenda because baba vangu inini vaiti vainge vatipa mai vedu mari yekutibhadhara kuchikoro but mai vangu because she was drinking saka vaipedzisira vazopiwa mari iyeyo waenda kumwa chiko and even mabhuku vaitora mabhuku edu votengesa. Saka munhu wangoitia young sister yangu ninongosangana basa neni zvekuti chero mushako wavo ikoko hanzvadzi dzavo dzaingoti abhusa ndairohwa Sisimeli. And then one of the day I think ndane 11 or 12 if I'm not mistaken sister yangu ihombe kumusha kufestival nemba baba vangu anga azorohwa paweni ndiri make kumusha kwamureva tera unoona mama vauya Sisimeli. Mama vangu vakatituma nemurume wesister yangu kufestival nemba mekanyeru vakatituma kuda kuva musekuru wavo vane hanzvadzi yandai wavo but I don't think kuti vaitituma zvekuplaira something because murume wesister yangu pakoti andibata ndakatozokona nekutiti and then but
ngakurara ndatora na mama wacho ndararine ende nenda kuti ndane munoita mukadzi wangu wechitu sisimeli ndakatisa manga sisimeli ndakatisa sisimeli pandakada kuzama kuti ndichaure namama vakandirova havana kuda kuti nyaya itauro ndakaatamota namama vakandirova ndakabva ndanyarira nyaya but ndotenda mwari kuti anozokwanisa kundiripazo because ndakatisa sisimeli mazvozvo ndokupa ndakasvika kumba ndichitaura vamukuru vangu vatosvika kumba vatogara namama. And I'm just thinking that there was something between Zaitika Mama because Mama and the one guru, there was something Zaitika between them. But when you touch a Nitika, was also understood. But when you put a nature of Malay baby, which is one year drinks, and then I started to realize that this is not it. So it's very difficult with Nalakura. My one going to go to one officer and the stop of the farmer than it's a gabasa. On 14 years. And I think 14 or 18 years. Because I don't know Bakudara. And then I don't know Shanda. I don't know any such school. Zimbabwe. Then go Shanda to make my night school to go down. So, I don't know much to tell one of my mother's sister. But hey, one of them actually very like one of awari kutaura nekuti kutori mwana saka zvakaita mai vaanzwa vari kuenda mabhamu. They doesn't want you to say anything. When you say something, they will say kuti iwe unongozwa topa ngozi atiboni auchendere kutaura chero uniform sisimeli ndakakura ndichizwa kuti uniform inokumurwa newangu sisimeli ndakareva maleke kuti ndaenda kuchikoro ndisina bhurugwa nemukati pendi Chirarama, but my mom, she was alive. And then I was sort of going to Kuarama, but she was my mom, I was loved very much. That means you and they want to man short to me. But can I end up comparing to the Gananek Grossar? Because I got to the mother, we are all laid up company Grossar. I think it was 2000. Oh, Nenda Company Grossar, that population of Guarari, Nenda Kumba, but I think of Grossar, but I this year. And you know, it's out to the Gananek one of the months. Mamma, enda kunenge wanzanzi yange iri nebhauti ndikosarikiri au yasina kana chii akanyanya grosari sisimeli grosari rinoenda pakubhadhara almost $15 pabhazi kubva kuharare kuenda kwamurero ndavatengera mabhambosi ndaishanda ndichiita maraundi kuharare ndaendesa grosari vanopedza hanzanzi yavo yange iri mubhauti aba grosari rangu ranga riri mbiri apa ini ndinene grosari iro hanzanzi yavo yakandirova sisimeli zvekuti ndakazvimba makumbo handimbopangana ndokusekuti I not something even an outside not I don't even like it. Nothing. But my mom did not also. My mom did not also 2000 so and now I want to close the picture of this and now my mom now. It's not even now that I don't talk about it. The more now the people she was looking at them because when I got a sister, I was thinking, that is Mama, why Mama is there? One for an hour. But you really want to do something to listen. Why do people because it's just to so this is what the best opportunity to go on and I want to talk about and become a good about. And one of you, What is she? What is she? One boyfriend. One boyfriend. Phone yako yakitache andisi wabata pane speaker, wabata pane speaker. And it was the tatsinga takungs. Say how? How? All right. Sure. Murungu apinda achafona after 5 minutes. Kwanzi murungu inonzi boyfriend yamama wake yakarara naye. Okay. Tichimbirira kuti agozofona back. Handichika pana asinga nyaya yake panapa. Handichika mwana ushu. Ari kuti ndabva ndatita imwe call. Hello.
Kola. Yes, Kola, how are you? I messaged you. Oh, sorry, sis, I can't message you before. Then You know, Nzipa live, Auntie Kona. Hello? Hello, Nzipa live, is it? Yes. Okay. What do you mean? Chukunzwa. Okay, so in the way I school, yeah. All right. Saka, my shot is not really good, but I'll try. Saka, in the country around Zimbabwe, and then in network yangu. Obviously, it's very complicated. That's the problem. Yeah. Saka mimi nilitaka ku Zimbabwe. Saka ndakaja wa Zimbabwe. Ndakaja wa Zimbabwe na mai wangu. Baba wangu wanga wali very useless. Okay. Maiti bakendo kuno by sana mama wangu ndikwenye wanatenga house by don't take what stuff like it. Saka also to add by roga mama wangu really bad by la bosi roga mama that balamba chungoa mama. Saka in 2000 mama wangu wakati wangu ku UK. Wao ku UK baka baba wani Nigeria. Okay, basi ya murume. Wani Nigeria. Banga basi ya murume we. Baba wangu. Alright. Yeah, baba wangu wali ku Zimbabwe. Alright. Baka baba wani Nigeria. Mama wangu baka jowa muimba ine wangu wali 10. Saka can I speak in English? Yes, you can. Okay. So she was only in a family of 10, and Mama wangu wali the useless one in the family, so no one would help her. Mama wangu says, when I told you my mother suffered. Like when I told you she suffered. So when she came to the UK, Baka Bavaru was Nigeria, Baba for my paper. In 2001, because in network ya mtangazaji Konga, sakamanje mama wakati ini ndokana na sisi babo sisi ina gogo bangu bacha look after my little brother. Saka mama wangu akajoka ku Zimbabwe na 2001. Bajoka na 2001 because gogo baigara kumshakose. Mama wangu wasingale kusikwishushi tigareko kumshakose. So mama wakati kuna sisi baba bangwane mali. Okay, are you putting on headphones or ilipa loud? I'm wearing earphones. Yeah, yes, take them off. Okay, can you hear me now? Yes, clearly. Saka mama bajoka ku Zimbabwe na 2001 bakawuya ne 10,000 pounds. Wawuya ne 10,000 pounds, baba bypass sisi baba bangwane mali because she trusted her because she felt like she got money. So Kanavadi Mali would be in safe hands because she has money. Sakamanje sisi watu ndo ndagara nabo ini. So mama watu kakunoku sisi watu babatika mali yese ne murume wao. Batika mali mama wakati that's imbaya ndakati utengere mama ilipi. Chikanzi ini ndakagara na sisi watu for 1 year. Saka chikanzi Maria ndakati utengere mama imba ilipi chikanzi 10,000 yacho ndakaishandisa kuti so that I can look after your daughter. And mama wakati ukunduzo wakashanza 10,000 in 1 year chikanzi mama wangu siya wakati okay cool inini ndiuye kuno saka inini ndakabuya kuno kuna 2005 ndabuya kuno kuna 2005. This was my first time meeting this man. I've never met him before. I only had seen pictures, you know. But I wait. But I am no more 2005. I am no more 2005. By then, Mwana Muskana. So Kamanje, when 2007, then we went to Disneyland, the one in Paris. Turn up with Disneyland. So Taigaramu. Like a chalet where it's like you make your own food, you buy your own food.
Saka manje makuseni because takafike kumanero. Makuseni mama wakati isu sahari shopping. Abanga basale bali mumba isu sahari kinotenga chikafu. But okay cool. Tafika kuma shop. Mama wakati andinakuya ne wallet. Saka tufano dzokera kumba tunotora wallet. Yes. Saka tatokera kumba mama wangu ali mmoja na sisi wangu ne cousin yangu. Chikanzi iwewe manya kushale kumba unotora pesa ya date because it's just a chat okay because from where the parking was to where the house was very far. Saka inini banaje say banajamba banatango manya banaenda kumba kunotora wallet. Banashika mumba ndakaona kuti date wangu ali mbathroom munga chikeza. And then I don't know past door banati mama vati mundipe wallet Victoria ndizo kutora wallet ne mari. Chikanzi wallet yangu mu bedroom. Banati okay no problem. Ininza manya bedroom. Dakuda bedroom dakabata wallet. Murumo oyo akabuda sismeli asina kuteka anything. Mind you, I'm in year 7. I think I was about 11 years old. Yeah, 11, 12 years. About 11 years. Murumo ikabuda sismeli asina kuteka anything. Sakamanje inini because me, you know, at that time, I was not behaving like a British child. I was still yes. So in my head, I got very scared, Ismaili. And then, no wallet, and I got to a wallet, and that man, and then that's not mama. That's what I'm not mama, and that's mama wallet. But in India, I'm not put mama anything. That can go nyara. Nyara, but I ended shopping, but I zoka. I kind of like a town, nothing happened. Sakamake dera chagana Disney. Tanda ku Disneyland. Murumo yishkanzi. Dakanga na chimu kumba. Sakamskana ngajoke neni. Mama ameno shakango itika mama wakati no. If kana usira ujokera kumba, sese tukwenda kumba. Chikanzi no. Inini mskana chichaita. Chikanza mama no. Sese hante. So that day, that's how my mother saved me. Anyway, Disney. Now I've we went back home to UK. When we returned to the UK, Gogo, because by then Gogo wara shekuti saka Gogo wangu kuno futi saka wangu wasia wo anjaji yangu ku Zimbabwe. Saka Gogo because Gogo when I was young, pese pairo wa mama wangu na baba wangu taenda kwa Gogo. Saka Gogo even though Gogo wangu had 10 children, hundreds of grandchildren, I was always the favorite because she saw us as, I don't know, she just felt sorry for us because we went through it more than anyone else did. So I went in that joker and I said, Gogo. No. Muswataka joker because mama wangu walinesi. Mama wakati njine night shift ndakwenda kubasi. Saka nasi mungusana na date. But at the time Gogo wangu start joker because Gogo wangu enda mukara ne sibling ya mama wangu kutitende ku holiday. Maneracho mrumo ibanditi we are passing downstairs. Banana passing. Naenda downstairs, she can't do that panel. But naenda she can see Bata Zamrango. At the time, because it's Mary, I'm very petite, I'm very small. So even my Zamwacho, there was nothing. Yeah. But Bata Zamu, she can see now, Isaru Korangu pa chest yangu. But about the chest yangu, she can see Urkufile. Tanati, Dungo fila hana yenye chiroa. She can't, okay, good, now you can go. Now, my little sister, me and my little sister were so close, even though it is daughter. She can't, my little sister, why is it I was not allowed to come inside the living room? But not even my sister, don't worry, because at the time, she was only in like about year 1, which maybe about 5 or 6 years old. So I couldn't tell her. She was too young. Yes. And you were also a young lady. But I'm not Gogo. And that's he, Gogo. Don't tell her name. She can't go see. Nasi Gogo. Murumo, katigenda ku holiday. Akabuda asina kuteka. Tatuka, akabasha mazamu wangu. But the problem is, and this zile couldn't do with mama say, because here's the problem. Because of all the problems my mom faced in the past, my mom's a very angry person. She's a very angry person, like, not now, but before.
When I came to the UK, my mom was very bitter. She was very angry. So now, but that chance, because you couldn't do the mama say, second to clear cool the evening. She was like, go, okay. See, I will deal with the situation, but I think go, okay. Because go, you know, I looked at my grandmother like she was my mother. I love my grandma, you know. I trusted my grandma more than I trusted anybody else. She guys go, get a deal and but that's okay. So me, because of my grandmother, and I believed everything my grandmother said, I just believed that guess what? Now year 8 come. And now Smelly now is progressing because he knows nobody knows. Year 9 came, it's progressing bad, Smelly. Year 10 came, it's bad to the point. Here's the problem. My mom was a nurse. Like my mama right on night shift only. She didn't do day, no, just night shift. And even by driver my busy. But by time shift around my 3 mastati would joga kumba 3 a.m. Saka wadzoka kumba na 3 a.m. Bawuya bedroom and karala na sisi bangu, my little sister. Whatanga uli bata. Saka manje imini by the time I go to year 11, I don't know Sismeli if you know, when you're in year 11, you'll be getting ready to do your GCSEs. So when you're doing your GCSEs, you go on something that is called study leave. So study leave is the year 11s, around summertime, you don't really go to school, you have to stay home and read. You know? So then came this day. I think it was around May 2010, around that time, 2010. Around May, I'm on my study leave. Mama wangu akafunira na ni brother yawo shikanzi mukazi wangu baba bacu bashaya. Shikanzi na mama wangu atuka kuva basa makufeni shikanzi na mama, okay, no problem. No problem. What's it called? I will come immediately. Saka mama manje bawuya. Bayenda wena vakati kwenye mrumo ukuya nini shikanzi. But by then my brother now was joined us here. My brother was here now. Shikanzi iwo ukuya nini. Shikanzi nawo na inandifukenda ndikusara pamba. Shikanzi no ukuya nini. Saka uye ne uniform yako. Wauye ne uniform yako. Kapeza kubata mawoko. Iwo uchaba ikoko wenda straight cook basi. Shikanzi no, and sweet and kusara pamba. Mama wangu say okay, whatever. It is what it is, I'll go by myself. Mama Ryenda in room Tingori Trimum. I was cleaning the house because my mom was very strict. My mom, let me tell you, she does not want to see the house dirty, she doesn't want to see washing, she didn't want to see anything. So now, when this young man in room, bedroom man, Awuya. She can say, you weren't that note. She can that's it. They can say, okay, Dad, what's the matter? What's the problem? She can say, life munom, kana uchida to learn anything. Uchida ziva anything. Unoya kwandiri. Kanati, kuziachi. She can say, you're a beautiful girl, you know. You're a beautiful girl. This and that. Now I'm thinking, where is this going? You know. All of a sudden, it happened so fast. It happened so fast. This man had taken his trousers off. But the problem now is we had a bunk bed in our room, and the bunk bed was blocking the way out. He's taking his trousers off his neck, then he grabbed me, he threw me on the bed. When he threw me on the bed, I just reacted quickly, and the first thing that I thought of was bite him. So I bite so hard, Smelly, he started screaming and shouting. Then immediately I ran outside, no shoes, no nothing. I ran outside. Then I go outside. I thought, what am I gonna do now? You know, I'm only in year 11. I'm about 15 years old. Thinking, what am I gonna do now? But I think, you know what? My brother is at school. My brother was in secondary school. I said immediately. My brother was in year 9. I said, you know what? I'm gonna go to the school, and that's the school I went to as well. But I was on study leave. I go to the school. They said, well, do you not go shoes off? Because the school was about 45 minutes away from the house. I said, nothing. I've locked myself out.
I need to speak to my brother immediately. Then they said, okay, we'll bring your brother out. They brought my brother, and I said, you need to come home now. He said, what's the matter? I said, please just come home with me. You need to come home. Then he was like, yeah, but the school is not going to allow me. Then I said to the school that, please, can my brother come home with me? Because he was going towards 3 o'clock. School is finished. Can he just come home with me? The school said, yeah, that's fine. Let him go get his stuff. He'll go with you. On our way home, we're walking. So now I had to go and pick up my little sister from school because that's what I had to do every day. So now me and my brother are walking to the school. Mind you, I don't have shoes because I don't want to go back to the house. I'm scared. So now, my brother, we're walking to my sister's school to pick it up. Then I said, listen, this man, I told my brother everything. Mind you, my brother is only about 13 years old. And how old were you by then? I was 15. I was about 15 years old. Okay. No, my brother was about 12 years old because I'm 4 years older than my brother. So I'm 15. So he's about 11 himself. Yeah, because I'm 4 years older. Now, my brother is also scared of my mom because he's just joined us. My brother came in 2010. So he just came. Then I said to my brother, what do I do? Because now I'm scared. Team UK, are you listening to this? Team UK, are you listening to this? Because you can relate. So Sismeli, I said to my brother, listen, I don't know what to do. You know, I told Gogo. Gogo said she would tell mom. Gogo still has not told mom. I don't know what to do. Sismeli, my brother told me that. He said, you can't tell mom. Why? I said, okay, no problem. No, because Sismeli, I told you my mom was so bitter. Okay. Sismeli, my mom would buy me a pair of shoes. Okay. And every day she would tell me, your dad doesn't do anything for you in this house. Yes. Bitterness. Your dad don't buy you nothing in this house. Your dad is out there enjoying his life. You don't do anything for you. This to the point I felt like, guess what? Why are you buying me anything? Yeah, I get you. Don't buy me nothing. You know, don't buy me anything. But anyway, Sismeli, that night, like I told you, Mom, when by the time me and my brother and my little sister got home, he was going to work because I told you he started work at 3. Yeah, going to work. So now, me and my brother would go home with my little sister. My mom came back just before she had to go work. When my mom came back, she came back with my little cousins. She said, oh, you know, you're the older one. You have to look after the little ones because your auntie is going to Zimbabwe tonight. And your Sekuru has to go work. So nobody's going to be there to look after the children because her dad died. So she's going immediately. I said, no problem. Then she said, I want my house clean. You know, you need to make sure the children have eaten. I said, no problem, Mom. Sismeli, that night I was scared, you know. So at 3 o'clock in the morning, I knew he's coming back home. What did I do? I ran away. I left the house at 3 because I knew if I'm leaving, he's coming back. So the children will be okay. Yes. I left Sismeli. Every day my mom has a night shift. I would run away. When I know he's coming back home at 3 a.m., the reason why I'm saying UK guys is because of they can actually relate. Shifts. The mom was working night shift baba at a certain time. So it normally happens mostly UK because of my shifts. So are you listening? Because it's not straight because handi mashona abataure because vanokutya and ukukochesa muNigeria kana kuti muGhana kana muCongo kudarika vana vako and go ahead dear, go ahead. So it's really, you know, that night when my mom came back, so normally I would run away around maybe 2:45 or 2:30 in the morning so that when he's home I'll come back home in the morning when my mom comes back at 8 o'clock. But in the morning I knew when I come back home it's mainly the beating I would get. But it got to the point, I didn't care about getting beaten anymore. I really didn't. I didn't care. You can beat me all you want. I really did not care. You know? So now, it got to the point, my mom realized that I was doing it so much. To the point, Sismeli, let me tell you something. You know my GCSE, Sismeli, I got D's and E's and F's in everything. Sismeli, when I was in Zimbabwe, I was a child that used to get number 1. Yeah, of course. You I used to get number 2. I used to get number 3. And let me tell you something, Sismeli, if I don't come back home with number 1, 2, and 3, trust me, I knew it would not be good at home. But I got so distracted, school did not even matter no more. I had to look after myself. Yes. So Sismeli,
GCSEs came and did my GCSEs. It got very bad. It got really, really bad. So what did I do? I thought, you know what? This is crazy to me. I can't deal with it no more. I can't do it. So now, one day, you know, I've come back home in the morning. My mom came back. And it got to the point, my 5-year-old little sister, she did not really understand what was going on. But sometimes when I ran away, she would open the door for me. She wouldn't tell the parents that I'm there. And she would hide me at 5 years old. Hey. She wouldn't tell nobody I'm in the house. You know? So now, it got so bad. One day, my mom came back from a night shift. And then I came back home. And my mom said, what is wrong with you? You children, your father is not here. This man is doing good for you. Sis Melly, he was in her bedroom. That man was sitting down on the bed. And Sis Melly, you know what he said? He said, it's because you don't beat her enough. Sis Melly, in my head, I thought, I run away every day because of you. You know, every day I run away because of you. And then you're going to tell my mom to beat me up more? So Sis Melly, in front of him, he was there, she was there. I said, Mom, let me tell you something. See this your husband. He's been touching me. He's tried to rape me a lot of times. And then my mom immediately said, get out the room. You know, she asked him. I think he said no because I was not in the room. So when she asked him, the next thing that came was she came out of the bedroom and then she came to me and she said, what's going on? I said, Mom, I told her everything. Then she said, okay, who did you tell? And I said, I told Gogo everything. Gogo's been saying for years, you know, Gogo's been saying for years that she'll talk to you about it, but clearly she has not spoken to you about it. Then my mom said, okay. Then the next question CC was, where's your proof? I need proof. And Sis Melly, at the time, this is back in 2010. Sis Melly, let me tell you something. You see now we're in 2025. Yeah, you can record, you can do something. Sis Melly, yeah. Sis Melly, let me tell you something. See my iPhone now, yeah? Yeah. Anything happens to me right now, Sis Melly, I can get you proof. Yes. But 2010? It was not there. True. Come on. Yes. You know? So I said, Mom, I don't have no proof, but go and ask Gogo everything. Then she said, okay, no problem. She'll go speak to Gogo. Then Sis Melly, she went to speak to Gogo. Gogo said she was not aware of anything, you know, because Gogo used to call this man her God, because apparently he's the one that changed their lives. Family's lives. Okay. Because when my mom came here, my mom brought her 3 brothers and she brought her sister. So there's 5 of them here, there's 5 of them back home. So Gogo said, that's my God. You know, she said he's my God, this and this and that. So Gogo said she's not aware of anything. I said, so now I knew I was by myself. I said, okay, no problem. Sekuru wangu akabuya for 2 days. After 2 days, she said, let me tell you something, those 2 days were the happiest days of my life because I felt like I was safe. Yes. So I went to my Sekuru staff. After 2 days, he had had enough. He returned me back home. When I went back home, this man is in the house. My mom called me in the bedroom with him. And then she said, he's sitting there, I'm sitting there. And then she said, okay, with everything that's happened in the past 2 days, what do you want me to do? And she's asking me that. And I'm only 15 years old. My words to my mom was, Mom, whatever makes you happy makes me happy. Then she said, okay, no problem. We'll continue living life like a family. I said, no problem. Guess what? I'm happy for you, but it doesn't mean I need to be here. Sis Melly, let me tell you something. The first given opportunity, I ran away. When I ran away, I go on the train. When I go on the train, I ended up in central London. That night, Sis Melly, I don't know what went wrong. I went to sleep in a park. When I went to sleep in the park, Sis Melly, I don't know what happened that night. Normally, I would go outside in the middle of the night. I'll be okay. I'll come back home the next day. Sis Melly, I woke up in A&E with police everywhere. When I opened my eyes, I'm thinking, shit, now
what's going to happen. Because guess what? As soon as the police asked me questions, they said, "Can we back home?" Yeah. They said, "What's your name?" I said, "I'm not giving you the right name. There is no way." Sis Melly, I gave them a name which was fake. Sis Melly, I'm from London. I live in London. And this is where I grew up, so in London. So now they said, "Where are you from?" I said, "There's no way I can tell them I'm from London. I need to go as far as I can go." And at that age, the only place I knew was Leeds. I said that I'm from Leeds. They said, "What's your mom's name?" I said, my mom died. She's dead. They said, "We still need her name." I gave them a name. I made up a name. I gave them a name. Then they said, "Okay, this has got nothing to do with London police. This is to do with Leeds." So immediately we're going to take you back to where? To Leeds. Leeds. Hey. I said, "No problem." Sis Melly, I was happy. You are happy, No problem. yeah. So now they put me in, it was like, it was a house, it was a big mansion. It was in the middle of nowhere. It was secured, and they made me live there for 6 months. Okay. So one day the police came back and they said, "Do you want to talk to me?" I said, "Yes, what's the problem?" And they said, "You've been lying to us." I said, "Lying about what?" They said, "Listen, we've gone through every single death certificate in this country. There's no There's nobody by that name. Yes. So we want DNA." Yep. Then I said, "Oh my God, we're back to square one." And I said, "Okay, I'll tell you the truth." Sis Melly, I told him the truth. When I told them the truth, they said, "This is not our problem. You're going back where? London." Immediately they took me back to where? To London. Sis Melly, let me tell you, I was gone for 6 months. In that 6 months, my mom never called the police and told the police I was missing. Hey. You know, but it's okay. It's okay. They took me back to London. When they took me back to London, the first meeting I had with my mom, it was in the council, because now social services had to be involved. So when social services came with my mom, Sis Melly, the first I did was jump across the table to try and beat me. Then immediately social services said, you know, they said, my mom is not allowed to have me anymore because clearly she's abusive. So immediately, Sis Melly, they put me in foster. In foster care. Hey. But as they were putting me in foster care, you know, by then I had decided to open up my mouth. Because I said, "Do you know what, yeah? My mom doesn't protect me. So why am I protecting her? And why am I not telling the system the truth? Because she doesn't protect me, so why am I protecting her?" So now I told them everything. Then they said, "We'll go and ask your siblings so they can also confirm that this is an abusive household." Sis Melly, they went to my mom's house. They asked my brother. My brother just came to the UK. He's scared. Yeah. So they asked my brother and my sister, "Are you guys abused?" They said, "No." You know. So my mom told them basically to tell the social services and the police that I'm just the problematic child. Okay. You know. So she won. She got that one. So Sis Melly, I went into foster care. You know. Sis Melly, let me tell you something. In my life, I would never send my children to no foster. All this fostering nonsense. It's not nice, Sis Melly. I'm telling you now, it's not nice. Yeah. It's not a nice experience. Sis Melly, I had 2 different families. I had a Jamaican family and I had a Nigerian family. Sis Melly, it was bad to the point I went back home. My mom would call me, she would give me pocket money. Sis Melly, she bribed me to go back home. And stupidly, what did I do? You went back. I went back. So when I went back, Sure. it got bad again. Now I'm 18. And one day, Sis Melly, it kicked off so bad, my mom wanted to stab me. I called the police. I told the police that my mom's got a knife. She's chasing me around the house. The police came. The police said, "You're 18 years old. You're not a child no more. You're an adult. So pack your things as we are here and go." Sis Melly, I didn't know anybody. They didn't know where to go. I understand, you know, my mom has family here, but her family, they're not nice people. So I had no one, Sis Melly. And it's at night. Then I said, "You know what?
said, okay, no problem. Mind you, I've gone back home now. I've got a boyfriend. He was from Liberia. And that's my current husband, by the way. So I said, I called him. I said, listen, I've been kicked out. I don't know where to go. I don't have money. I don't have nothing. I don't have anybody. Then he said, okay, that's fine. So you're telling me you're not allowed to go home. I said, I'm not allowed to go home. The police said I'm an adult now. Then he said, okay, if you're homeless, that means I'm homeless as well. So I'm leaving home as well. Mainly, I lived on London buses. We would bath on the train. Mainly, we would go sleep in a hospital. You know the chapel where people pray? Yeah. We'll move from one hospital to another because when they find out we're sleeping in it, they'll cast out. You know, mainly, I did that for about 6-7 months. And then, you know, and then things got better. But anyways, fast forward the story. Then me and my partner, we ended up obviously getting on our feet, you know. We managed to get a place to live after months of being on the road, you know, and we were now okay. 2013, I got pregnant. When I got pregnant in 2013, my mom called. She said, okay, I found out you're pregnant, no problem. But here's the thing. I don't want anybody in my family to find out. Maybe I lived in the same city with one of her brothers. She said, see that baby? That baby's not allowed outside because my family cannot know that you've got that child. I said, okay, no problem. Mainly, I did it for about 2-3 years. Then I got pregnant with my second child. By the time I had my second child, she's telling me I'm not allowed to tell nobody. Nobody in the family can know. I can't take pictures of my children. I can't post them. Nothing like that. I'm saying, no problem, Mom. I'll listen still. And then one day, obviously, her family found out that I had children. She was not happy about it. She got very angry about it. Now, fast forward to now, right? So now, here's where we are now. Mainly, I would love to have a relationship with my mom. But the problem is, mainly, do you know, since I was 15 years old, and I told my mom she can do whatever she wants. Mainly, I still see this man all the time. I don't want nothing to do with this man. I really don't. My children calls this man granddad. It makes me feel sick. Yep. You know, he tried, I even skipped some of the stories. He even tried to do something with his own niece. I wanted to ask you, your sister, is she safe? Have you ever spoken to her to ask? Because this guy, he already is a psychopath, a pervert. He might have done something to his own daughter as well. Well, last year, there was a problem because they went to a wedding. When they went to a wedding, they were staying in a hotel. When they were staying in a hotel, my sister, because now my sister is older, she's now 23. So they were staying in hotel rooms. So my mom had her own room, and she had her own room. And my sister, he went to my sister's room, and my sister wouldn't open the door because she said she was changing. And, you know, when my sister told him she was changing, he really went mad because he said, I'm your father. Even if you're changing, I can enter the room. To the point my brother went mad. My brother went so crazy because my brother was like, you know, that's not okay. And then my husband made it very clear to him in front of his face because, you know, with my husband and my mom, they've had so many issues because when something comes up, my brother will say, my husband will say to my mom sometimes that, you know, I don't expect anything good from you anyway, because if you can sit down there and watch your daughter go through that because of your husband, what's there to expect? Yeah, of course. So my husband had already told him, my husband one day, he said to him, anything happened to that little girl, I will kill you myself. So obviously he's going away with it. But now my issue is, you know, mainly this woman, she still wants me to call this man my dad. Like, my mom will call me and she'll be like, your daddy, your daddy, your daddy. That's not my dad. Yeah. That is not my dad. That's not. My dad would never do that to me. Yes. Mainly in the past, you know, and then the problem here is my mom, she's the sort of person,
if you do something in her life for her, she feels like now she's obligated to do things for you for the rest of your life. Yeah. So she doesn't realize that, okay, I understand this man gave you papers, but you don't have to stay because of his bullshit. If you get where I'm coming from. But she doesn't see it like that, sis Millie. To the point now, me and my mom, like, I didn't speak to my mom. Like, she wanted to come spend Christmas with me. I said no, because whenever she wants to be around me, she also wants to bring him. That man. And I don't. And the thing is, let me tell you, sis Millie, here's the problem. My mom can call me right now. We'll we'll talk about everything, sis Millie. Then she'll start saying, your dad, sis Millie, that pisses me off. I Of course, I understand. I'll be happy, but guess what? All of a sudden, the mood changes. I'll be so upset, to the point you just be thinking, what is going on? Sis Millie, let me tell you something. Sometimes I just wake up and think, and I'm just like, right now, like, I suffer from mental health, I suffer from mental health now. And sometimes, maybe I wake up, I have good days. Like, this is the thing. I love, Hazel. Yes. Yes. I almost wanted to say the same thing. To say you got similarities with Hazel, but I said maybe I might piss you off. No, sincerely, I love Hazel when I hear her, because guess what? She really does. I don't know who she is. Take Hazel, guys. Take Hazel. At least she's got somebody who loves. Take Hazel, guys. No, I'm being serious, sincerely, because guess what? Sometimes, she's misunderstood. Yes. But people don't understand, like, she really is. Me, I love Hazel. I'm telling you now, But anyways, so now, we've just gotten to this point, sincerely. Sometimes I wake up, sincerely, I can be very angry. And all of a sudden, I'll just be so angry. That means everybody's gonna have a bad day. Everyone. And are you not on medication? I am on medication. I say med. So it doesn't control it fully, yeah? No, sis Millie, here's the thing. Sometimes I've got good days. Sometimes I get bad days. Okay. And then one thing that I don't mean to say this. This makes me sound very bad. But even got to the point, I was even taking it out on my kids. And it got to the point, my husband had to speak to me and say, listen, it's not them. They are not a problem. Of course. What your mom did to you is exactly what you're trying to do to them. Yes. And that's not okay. Yes. Sis Millie, to the point, even right now, like, as I'm talking to Sis Millie, I'm very angry with my mom, because guess what, Sis Millie, I feel like there's no closure. Of course. I think of this, all the things that happened to me, I think of it like it happened yesterday. It feels like it happened yesterday. My mom's never, even the time when I went back, after you tried raping me and I went back, sis Millie, my mom never sat me down and said, has this man tried it again? She just don't care. But the thing is, she really want to be a part of my life, but she really don't care. She don't. Like, sis Millie, the saddest thing is, it breaks my heart, because guess what? I'm still dealing with this. She don't care. Her main priority is that man. I don't know. To the point, even me, I came to the conclusion that maybe he did voodoo on her. I don't know. I've never seen anything like it, sis Millie. Even with everything that happened, you still want to force a relationship between me and this man. You know what happened. Even though it was, 17 years ago, it doesn't matter. You should still understand. So, sis Millie, I don't know. Me, the advice I need is, I don't know what to do for mom. I don't know whether to completely cut her off. The thing is, I love my mom, sis Millie. Let me tell you something. Yeah, true. I've never seen, in Zimbabwe, I've never seen anybody suffer the way my mom suffered, sis Millie. My mom would sell my free seat, my wuyu, just to send me to school. I love my mom to death. Yes. But I just don't like that man. I really do not like him. I don't want anything to do with him. I don't want, even my children have had to call that man granddad. That's not their granddad. No, that's not. Let me tell you something. Let me tell you something, sis Millie. My father, my real biological dad, is alive. But, it hurts me. My dad, he's got so many kids. I have people message me all the time saying, you are my sister, And my brother has the same as well. He has people messaging him saying, you're my brother,
But Sis Millie, you see, till today, I don't speak to my dad because I saw the way my dad used to beat my mom up. Like, when we were homeless as children, Sis Millie, my mom would go to my dad's side of the family. Sis Millie, I don't know if you remember, in Zimbabwe, my dad's family used to live in Highfields. And I don't know if you remember, if you're looking at a normal house, there'll be the house, and outside in front of the house is where there'll be the toilet and the shower and the butler bath. I don't know, right? I don't know. Okay, but anyways, it's mainly, but you know how they used to build Zimbabwe. So you got the house and the toilet, and normally they'll put a gate in front to stop the things from coming in. You know. So now, it's mainly when my dad finished beating my mama up, you know, sometimes my combi, they're not there anymore. For my mom to go to Mufako, where Gogo used to live. So now we have to go to his family members to beg for someone to sleep for the night. Sis Millie would arrive there. And my mom and my dad's auntie would beat my mom like a dog. And then once she finished beating my mom, because my mom said to go there and say, your nephew is beating me, and like me, I don't have nowhere to take the kids tonight. Sis Millie, this woman would just start beating my mom. And then when she finished beating my mom, then she said to my mom, the toilet is there, you and your children go sleep and then leave my house in the morning. Do you understand? That's when I say my mom has suffered just having me and my brother. But at the same time, it's like, Sis Millie, I don't know. I'm just so conflicted. I don't know what to do. Like, even like right now, I feel like I want to talk to my mom. I really want to, because I don't know how ignorant you can be as a person. Yeah, I think you can get closure from your mom, but now the challenge will be like, as you said earlier on, to say whenever you approach her or whenever she wants to visit you, she's coming along with this man. So how are you going to do it now for her to be on her own, to come on her own? Probably taking her out for lunch, massage, then you can talk with Coco. Yeah, but Sis Millie, here's the thing, because you know, in December, I had a conversation with my mom. I told my mom, you know, I was having a really bad day. I called my mom. I said to my mom, you know, your husband is not a nice person. I don't like your husband, and therefore I don't want anything to do with your husband. You know, so don't speak to me about him. I don't want to know nothing about him. You know, that's your business with him. I really don't want to be a part. Then she said, okay, no problem. I respect that. But with me, my mom is very ignorant. Because now, you know, I say to my mom, I don't need to have a relationship with him in order for me to have a relationship with you. So now we've gotten to the point, you know, now we're in March. I had a conversation with my mom in December. And she said, let me tell you something. My mom respected herself. Because my mom knows, like my mom knows right now, me as a person, I'm going through my own mental health issues. She knows I don't tolerate nonsense. If she's merely, I'm ready to kick off, trust me, you'll be thinking, where did this person come from? You know? So she respected me for that time. But now, whenever I speak to her, she's trying to bring him back, you know? And then I spoke to my brother, I think 2 days ago, and I said to my brother, listen, I'm going to the age now. She said, let me tell you something. It got to the point, when I was 18 years old, if my mom hits me, I would hit her back. Oh. Because I did, no. I felt like I don't deserve to be beaten. Why are you hitting me? So if you hit me, I'll hit you back. You know? But now that I'm in my 30s, I believe that is very wrong. You should not put your hands on your parents, you know. So the issue with that is, you know, I'm trying my hardest to respect my mom. This is not a conversation I like to bring up all the time. Like when I spoke to her 2 or 3 days ago, she said that, you know, she was like, your daddy. I was like, Mom, you know, I don't like you say my daddy. Then she was like, yeah, but he gave you papers. No, he didn't give me papers. He gave you papers. You know what I mean? He didn't give me nothing. He gave it to you. Even though you gave it to us. But she's maybe, that's what I'm saying. Me, my story, that's what I said. And now my grandmother is dead. You know? It's very hard because even, I loved my grandmother. But that's one thing. It really hurt me. Even when she died, I was like, you know, I love my grandmother, but that's one thing. It will hurt me for life because that's the one person I felt like she always protects me. But she didn't. So here we are. So okay, my sister. Do you want me to intervene and speak to your mom on behalf, so that you could say?
not on live, outside live. Maybe I contact your mom and speak as mothers, and then later on, I'll invite one of the counselors to be there, but you know, in Panto Fonera Mama, so that we are 3 in case of something. Said then after that hour, then we can add you on the call so that you can also speak to your mom, and then you get disclosure and you can tell her your feelings. Is that okay? You can try, but my mom is one of the people. She's, my mom, this is why she told me to hide my pregnancies, because my mom, she believes that she has to be at the top. She believes the family cannot have nothing wrong with it. She believes everything should be perfect. My mom has 10 siblings, she's married, everything is always competition, So will she accept? I don't know, but we can try. I think so. It's just worth a shot. It's worth a shot just to try. If she doesn't want, that's fine. But let's just, it's worth a shot. We talk to her. I talk to her, and then I hear what she says, and then before involving you. No worries. Sure. No worries. No, thank you for the discussion. Okay, thank you very much. Nadia, just send me your details, your number, and your name, and everything, so that I can get in touch with you before I come back to you. All right, dear. Okay. Guys, these are Vana. Ndilo zvimwe zvezvinishi. Ndisono ndakakudzai tichi. Ndakakudzai kuti muUK mune vanhu vane bitterness, vakatakura kubitterness. Ndakakudzai nezuro chaichai, I was saying that. Kuti mune vanhu vane kuvava. Mune vanhu vakazara anger. Mwana, we just confirmed what I said yesterday. Just confirmed what I was saying yesterday. She imagine, guys, if she's angry. She said, I'm an angry someone. What can an angry person do, guys? Say she's angry. She literally told us, I'm angry. Kana munhu ari angry, pese paanofamba zviri healthy here, guys. What can she do? Anokwanisa kuitei? Munhu atori angry. Because of the background, zvinhu zvakasangana nazvo kubva ari mwana mudiki. She went through a lot ari mwana mudiki. Akakura, and she akabreeded that anger mukati make, ikakura mukati make anger iyoyo. Now she's also a mom pache zvake, but she still have that anger mukati make, ari angry nanhasi. She's angry. Because of my past traumas. Exactly, Debbie. You are easily triggered. Just a comment, even isn't in a way you're going to trigger because you are angry. Uri munhu ari angry, unopinda panyaya dzimwe dzisinei newe, wototora kuti hadzako wakatsawa because you are angry. You've got anger issues. You've got issues from the past that you need to deal with. I'm so happy kuti this lady, she came, akwanisa kuvhura chifuva chake. Maybe kunogona kutove kutenga kokuhilawo. Imagine she just chose for platform kuti, you know what, mu platform for mu UK mwana akatokurira munhu. She just chose kuti, let me just go pane vanhu ipapo ndinotaura ipapo. This is my story. I want to say it kune vanhu because ari kutorwadziwawo. Akutorwadziwawo mukati memoyo wake. Akutorwadziwawo. So she ended up saying, like, ndiri pavanhu ndinovhenta nditaure ndikwanise kubatsirikana. Mishoko yani masteva ndochitaura pazvisingaenderera apa, tinokubloka, my sister. Tinokubloka. Don't bring people's names here. And don't bring people's names here. Hanzi na broken hearts, I was beaten up mabangu nekusandichengeta ndo ndakazovaregerera vafa, even pakafa ndina kumbonzwa sendarasikirwa. Ati you see where it leads. You see where it leads. It's very dangerous, guys. Harboring hatred, harboring anger, harboring I don't know, it will destroy you. It will destroy you. I just pray and hope that the mom, when we reach to her, she's sister, and then never tell anyone so that she gets closure. Probably she might, get the healing over Tanga kuhila wake for her to be a better person. Anyway, this one is back. Let's talk about this one. Ndabatikana mufungi. Ndabatikana chaiko. Ndabatikana mufungi zvekutodaro. But
hanzi ndakakura zvakanaka angobata middle ya tapedza maita dzoka panewe tasira pekuti boyfriend yamai vako yakakubata ndasira pekuti boyfriend yamai yangu yakazondibata so tichigara kudare kuti tata kumusha kwamai vangu akakubata sei akakubata sei mama vangu inini vaienda kubhawa usiku like vaenda kutera munoti chidorore ndosvika vatoti chikokiyana handizoti munoti chidorore rinobikwa ndari 7 days mama vangu munhu wekuti aigona kuenda kotopedza kana 2 days 3 days vasikokumba so inini vachimwa ndiri kumba nemunina wangu vachimwa doro ndiri kumba nemunina wangu neumwe nebrother yangu yaitata kugara naye panguva iyoyo saka munhu uyo akapinda mumba sokupinda mumba kwakaita isusu takarara sevana and then ndakazovhunduka atori bhizi kundibata achitoisa chinhu chake pandiri ati akangopinda paapinda mumba because taingoshandisawo imba 1 round out dzekumusha dzedzedu hatisina bedroom taingoshandisa kitchen yange iri bedroom so apinda ndakatizera zvekuvhunduka achibata achiisa chinhu chake pandiri nekurwadziwa kuti hachichiri kuitika and then pandakada kuti ndishedzera akabva ndibata muromo akati usatauri ukataura ndokucheka but mama pauya ndakavaudza kuti mama ndozvaitika pane munhu apinda mba muno munhu akadai munosimbwa naye pana pakandibata and then mamangu akabva ndiro vakati usatauri but ndakapinda time sisimeli ndichirwadziwa ende ndaiti ndikaenda nogeza ndaibuda zvinhu zvandaibuda until ndazvazoperawo zvega zvakazopera because ndakashaya munhu andakakwanisa kutaura naye because inini hama dzamama vangu vanhu vekuti they were vanhu vari very rude and vanhu vari very harsh kuti haukwanisi kutaura navo even kuva open kwavari kwataura chinhu navo zvezvo vanopedzisira kutoti iwe ndouri wrong. How old were you panguva iyo ndandiri 12 or 11 simeli izvo zvakaitika ndiri mudiki simeli ende hazvina kupera ipapo zvakaramba zvichiitika kusika ndatozobva pamba but mama vangu ndakavaudza even kufa kwakaita kwatofarira ndakavaudza zvese zvekuzama kupe murume wesister yangu nezvekurepwa neboyfriend yavo she knows ndakavataurira zvese but she never want to be there kundisapota kuti mwana wangu because my mom sisimeli hawana ngobvirawo munhu wekuti wakwane mwoyo wamai wekuti mwana wangu and even kusvika munhu wakafa but ndichiri kuzvibvunza kuti wakwari mai wangu here kana kuti because handabvira ndaona support yavo and pandakazama kutaura nehama dzavo they are the same people sisimeli so ndinongoramba ndichiteerera malive enyu ndichingoti one day I wish kuti ndimbotaurwa nasisimeli ndimbosheya nyaya yangu maybe ndingawane closure or ndingawane kusununga pakati pemwoyo wangu because zvinhu zvisimeli zvinhu zvekuti ndikazvifunga even kuhana wangu ndinopedzisira ndaarafu imwe yekuti ndinozoregreta kuti but zvandaita izvo hazvisiri izvo because ndine enga even chero kumurume wangu ndokasika kunzwa hasha ndiyadziva dzekuti I don't know simeli ndingati kudii but ndiri munhu wekuti ndinokasika kugumbuka even chinhu chisingandigumbure ndokasika kubatikana nekuti ndakazama kutaura chero hama dzamama vangu ndakazama kutaura nadzo ndozvinhu zvakaitika and even now mwari wavo wakazongochinjawo ndiri munhu akakwira ndichitambura but ndazotoyo muno muchitanga ushando nchita sei ndakazongowanawo murume wangu ndikawana varungu vangu vandoshandira vanhu vangori bho saka ndakazotengawo kamota kanguwo semunhu akakura achitambudzika and family chinyazoti unotambura so now my mother's family nemasiblings angu now they turn off kwandiri kuti akaromba now zvese zvaitika mumashure wataura nazvo wakuti akaromba wai iye akazokwanisa kutenga mota kwafunda kutenga mota and now ari kurarama life iri nani kutopfuura isusu vamwe tese now akaromba ndiye akushandisa family so kona ndomachallenges andiri kusangana nawo and ndiri munhu wekuti ndakangozviudzwa zvakaitika but nenyaya yekuda family simeli ndaiti kumba kuita dambudziko am the one anozikanwa kunzi nditumira mari nyange zviome zvidii ndosacrifice kuti nditumire mari so ndakazosvika papoindi yekuti nenyaya yekuti wangu wakuchindibudira pacheno takaroma ndakazviudza kuti zviri nani ndiitire vana vangu nemari yandiwo hana shopa iyoyo now wakuti kwakunganga kwaakaenda akaudzwa kuti sake family mari ndosaka asingachatipe mari but ndaivapa simeli no it's okay ngavafambe nesaiti iroro iwe chidla chichengeta mari yako wakanzi kuda kurwa gwara mama wangu neragogo wangu and then sisimeli ndine mwana 1 pawana wamai yangu tiri 9 and then 1 akafa paudai tosara tiri 8 pawana wamai yangu tiri 9 ndindakatumira mari ndiri 1 ichigwara mama wangu riro kutenga mombe kutenga zvese zvaida kuitwa and then after that taita izvozvo hapana kana akambozviona but ndakati ndiri kuitira mai wangu handisikaita guwa rikarohwa but sisimeli unonzwa kuti kutotaura ndakatoremerwa simeli zvokuti kutaura it's a lot sisimeli kusvika ndisvike pandiri panapa zvakandiomera zvokuti vanhu vekuti chero kazama even chero mai vangu vemunhu wekuti chero ndikazama kupotera kuti ndinoti mama wadai vanhu ivavo vaitozobva pamba pedu vakumhanyiswa she was just wangu ari munhu wekuti ivo vanoziva zvese havadi munhu anovaudzira zvinhu zvekuita
avadi munhu anovaudza zvinhu zvekuita. So ndofanira kune masisters awasare zvino chero ndikazama kutaura nawo. So zvinezvi nawo ndangosvika pakutsudza tamwari ndingorora malife yangu. Maybe bomwa ndo makangondisika ndiri. Sometimes it's the best. Sometimes it's the best. Sometimes it's the best just to live your life yacho uri wega. Sometimes it's the best. Ndozvandongorarama ndingoita sime ndikakudzete zviri zvinongozvidzota hama yangu vana vangu nemurume wangu. But kuba kwacho vanhu vekuti vanotaurisa sisimedi, vanotaurisa zvekuti vanokupusha kusvika pakuti chero kanyarira vanokutitaura. Zvakafanana nezvinezvi ndakasvika mukuzvidza kuti mari yangu ndinovatumira, pandapedza kuvatumira awa appreciated that little yandowaitira. Apasisi namba yangu apasina baba vangu because maparents angu ese akazofa. Mai vangu akafa 2016, baba vangu akafa 2015. Maparents angu ese akafa but vangu vaseparate. But hama dzamama vangu idzodzo ndinodzitumira but awa appreciate even my siblings angu sisime. Ndakatombotora imwe sister yangu ikauya muno ndikaitsvagira basa ndatanga kushanda akasiyabira murungwana nakutsvagira basa akaenda ndikasara ndakapinzwa bhisi nemurungu wacho yekunzi bhadhara mari yapiwa nesister yangu ine ndakabhadhara mari yosisimeti kutaura kumba hawandinzwe sisimeti then chingonzi iwewe amena zvavanotondiita sisimeti zvekuti tiri 9 but ndinozvibvunza kuti tiri vana vamai vamwe chete here because even chero vana vamwe vekustep date yangu akaitwa namama wangu kwekutanga avatori vatori nerimwe chete rekuti iwewe wai life yako yakuzvangeri kuchinja but sisimeti ndikakudza ndotoshandwa eze madhumbi but mwari akangondinyacha ndikangoona rungwa nokuzwisisawo but izvo zvese zvawazvinzwisisi nawo wakuti akaromba so hangu inini nyaya ndanyanyofona ndekuti maybe ndinganzwe kusunuka pakati pemwoyo wangu because nyaya yekurepwa nekuzama kurepwa handina kuwana munhu wekutaura naye saka zvo zvokuti chero vana vangu chaivo dzimwe ndonoti apa ndaitahasha pasingandihasha ndizvozvo chero kumurume wangu ndinopedzisira tava nefight yekuti dzimwe ndondifunza kuti kochi ndokasika kutsamwa even chinhu chidiki chiringoda kuti vanhu mutaurirane ndokasika kutsamwa kasika kubatikana zvekuti so ndinoona hangu vanhu vazhinji vanouya vachitaura nemi sisimedi vamwe havo ndoona most of the people vanouya vachitaura nemi vanopedzisira wawana help wawanawo munhu wekutaura naye like kungowanawo munhu anotaura naye kupa counseling noti kuti ndikuda mari kana ndichika ndikuda munhu just someone kushiya nekuti ndikwanise kubvisa zvinhu zviri pakati pemwoyo wangu because now ndikunotena 30 musi wesaturday tena 30 it's not healthy kuramba unazvo it's not healthy kuramba wangobatirira ndakabvira ndakawana munhu ndakabvira ndakawana munhu wekucheya naye because ndakazama kutaura nehama dzamama wangu but vanhu vayo kuti handizivi kuti ndo zvavari here vanokoshesa kuti vanobva kudza kuti une ngozi watotituka watoti chii because ndakambozama kutaura neyoung sister yamama wangu chivaoneswa kuti mama munozoti ndakakura life yakadai but she turned up kwandiri kuti waitotuka kutaura waitotuka sisi vangu ndikati mama handisi kuwatuka sida kuti muziye zvinhu zvaitika pandiri but zvinhu zvekuti even chero murume wangu handakwanisa kumudza kuti ini ndiri munhu wekuti ndakatombobatwa zvikadai handatokwanisa kumudza zvinotondiremera kuti ndotangira papi kuti ndimudze zvinhu zvakafanira neizvozvo so dzimwe nguva kana ndakatarisa vana vangu because ndine vana vangu vasikana 2 ndeichizvibvunza kuti saka one day ndikazonzi handisisipo saka vana vangu pamwe vachasara vorarama life yandakararamapo zoita anowarepawo all right no problem kola what I'll do ndichakupa ungate kuseri ndichakukumbira one of counselor wedu vataure newe vakubate atika so that you can get help utange this healing because chokwadi it's not mazvona guys kavana vari ngokonfirma zvinhu zvanengotaura nesuru zvari ngokonfirma engaidzodzi dzionai pari kudzindodzibudira kuvana vake vasina havo chavanoziva kumba kumurume pasina hapo chapanoziva because of maissues akare anti mazvona akakura nawo haasina ma-unresolved issues asina kutaurwa nezvawo undibata kuseri then ndokupa wozama kubatsigwa nditika professionally uzame kuti urelease zvinhu zviri pamwoyo pako kuti ukwanise kutanga kuzvifambira kuzviitira better person work and we are sorry that you went through all that but my toxic family ndiwawa sometimes decision wakatotora itori right iyo yekuti you stick to yourself and your family chete stick to you and your family vana vako nemurume wako ivavo stick to them so sometimes zvangu ndokutene nekunditumira bheki kwamaita nekuti sisimeli nandakabatikana ende pandaiona muchita mama live yarutendo I end up crying ndandiri kubasa musana ndakaona ndakaiona chiri chimunya ndakabatikana sisimeli kachema and ndakabatikana sisimeli munoziva ndinokuteera izvangu ndinongoteerawo malive amunoita because ndinodzidza eloti pamalive amunoita but mutuvero yangu ndaigara ndichingozviti mwari I wish one day ndikawana namba dzasisimeli oro wakandidaira kuinbox ndikuda kumbotaura nawo maybe she's the one that wekuti ndokwanisa kutaura nawo zviri pamwoyo pangu ndikarerukirwa but nhasika ndokuita mwari kuti ndakwanisa kutaura ndikakwanisa kukudzeyo zviri pamwoyo pangu asi ndongotenda sisimeti saka ndichakuisira message then you can talk kuseri
then you can get help just for you kuti wane closure usununguke, and then pauno urege kungotsamwa nepasingafanga kutsamwa just to help you move on. And I'm not saying kuchakangamwa zvachose, but it will be better as the time goes on. Nema-counselings nechi you'll be zvinhu zvinenge zvaanani zvokuti you can be able to move noupenyu hwako uchinasa kuti aiwa pandinofanira kuti nditi hasha hapasiripo andiwana ava vanhu vacho vakandikanganisira, because chinhu chakatanga chichidiki mukati moupenyu hwako chikasvika pakukura all these years chinhu yaenga hombe manje. Andiwana pekuitaura hapana, pekuibuditsira hapana, usaonoibuditsira pari wrong. Munhu anenge angoti padhuze newe angoita kamistake kausinga kutriga chete ndopaunopedzera shungu dzako pamwe pacho panenge pasitombo rinesesana. Andichiona chokwadi ndinotenda hangu Simeli ndakwanza kutaura nemi because ndongoti for like 20 years back I never have someone wekuti nditaure naye. Family yenge iripo but munoziva family asisimeli but tinongotenda Mwari kuti takangopiwo amai vakaita semi paFacebook vanokwanisa kuuya vachimira nesu vachiita sei. Pamwe hama dzangu dzakateera vanogona kunzwa voice rangu handakuaida voice rangu, pamwe vanonzwa voice rangu palive epwatezokubate wozoda kutaura but handakotaura mazita kana kuti chii kana wazova achitaura tanzwa voice remunhu akataura nyaya yakati Simeli ndiri open kuuya kuti ndizowa open waripo achitaura. Kana wasina kuyowa ukuzotaura handakutaramba sei vanhu zvakadaro muchangoita kuti wane nehope zvakadaro. Yes, all right. No, kana vachinge vauyawo that's it. Kana vasinawo get help iwewe ukwanisa kuchengeta murume wako nevana vako in peace. Ndakazwa ndichoti varipo palive ipapo ende vakutonzwa live yangu vanhu vangoyo vachitaura kuti munhu akataura nyaya yakadai ndini Simeli muri free kundifonera anytime kuti kana vachida kuti wauye palive ipapa totaura but nhasi hamuna ndisina kutora mazita ndozoti vanogona kuzondataka kuti saka watoina ndochitaura kulive zvakadai but since wandinzwa upenyu since ndaizama kutaura nawo all of these years vasingandinzwi but ndotenda hangu Simeli Mwari akuitirai zvakanaka. All right, munini wangu newewo Mwari akuitirai zvakanaka totaura kuseri zvakaoma. Guys, you see what vanhu vari kusangana nazvo vakadzi zvavakatakura. You see zvakatakurwa nevakadzi neveda vedu we. Animaona. Zvakaoma. Right. Nyaya yebitterness neenga yakaoma guys, yakaoma. Vazhinji vedu vatinoona munoona pasocial media pa guys. Papa panonyoga mamwe makoments kuti you are shocked kana kuti munhu uyu zvazodai. Iwaya matrauma iwaya. Izvozvi matrauma iwaya ekuti munhu anenge mukazonyatsoenda pakona kungoti havazotauri. Seku issues aren't attended to thoroughly bless you. Yes, it becomes a circle. Ndizvozvo chaizvo Joe. It becomes a circle. It becomes a circle like this. So right now ukanonyora comment yekuti anangezoinzwisa uri padhuze naye munhu agara neenga kudhara. What do you think will happen? Anokudambura 2 minutes anokunyorera statement yekuti nosora chingoti yezvo naimedwe ichiri inyaya yacho here. Right. Pane mwana anyora message panapa guys and she really needs our help panapa. Anditika hi Simeli ini tine 26 asati namboenda kumwedzi and family yangu havanei nazvo. My mama havadi kundudza kuna baba vangu. Mwana uyu ane 26 asati amboenda kumwedzi. Anditika so ari kuti family yake hainei nazvo and mama vake mai vake havadi kumudza kuna baba vake. So ndichiverenga handizivi kana ndiri right. Ndichiverenga message yake pakusaenda kumwedzi apa for 26 years. Ari kufungidzira kuti maybe baba mai vake because havana kumudza baba vake ndo zviri kumitisa kuti asaenda kumwedzi. Now Mwanangu, I don't know. I know that you are watching the live. I really wanted to talk to you. Ndoda kukuonesa chimwe chinhu mwanangu. Do you care being come on WhatsApp app? Haubude face. Ongobata phone. Ndoda kukutaura newe chimwe chinhu vanhu vese vachinzwa. Anditika kuitira vanenge vaine problem yakafanana neyako iyoyo. Anditi can you come pa WhatsApp, just call me. Anditika hello wobata ipapo phone titaure newe. Achauya achida kutaura newe achakwira apa. Ndinoda kutaridza chimwe chinhu 1. Ndoda kutaridza mwanangu. Uyu ane 26 years ushu. Kana uripo fona chete ugare pa WhatsApp apa. Ndoda kutaridza because message yake inotaura kuti my mom havanei nazvo nefamily yangu. Anditika havadi kumutaridza kuna baba vake because anohopa kuti akaenda kuna baba probably baba vanogona kugadzira akawana baba vake zvinhu zvinochinja. Handiti maona zvinhu zvinochinja. Ndo okay call achari kufona. You can call. Fona zvako. Fona ako. Right.
fona tone vanhu vakatakura kureba kunze uko we ndopaunozongotasa zvimwe zvinongoti midzowa mheno izvi kuzere kurema kunze uko odo hamuzivi. Hai baby, uri right here mwanangu? Uri right? Ndiri right. Dambudziko rako ndarinzwa. Wakambondinyorera but ndinonesha time kuti ndikuattend. Wakambondinyorera. Saka you are saying kuti wakatomboudza mama but she didn't do anything. Vanongoti zviri normal. A family as well inongoti zviri normal. Vambonyazopindura zvinonzwika vanongonyarara. Iwo kufunge. Are you thinking kuti ukanoona baba wako zvinhu zvese zvinobva zvaita right? Aiwa. Azisirizvo imwe isariwo imwe yechitu. Ichoriwe issue. Alright. Atindei paissue yekusaenda kuperiod apa mwanangu. Wakamboenda kuchipatara? Ndakaenda last week. Vakati unofanira kuitwa pelvic scan. Pelvic scan. Saka was it your first time kuti uende ipapo? Okay. Saka kanzi vanokuita rini? Vakangoti anytime kana wane mari but handisi kushanda ndakagara. Kwanzi mari? Hanzi 1.2. Kuti vakuite pelvic. Handizvo zati pelvic scan iyo ndechi. Vakusanangurira? Hanzi yekutarisa padumba. Yes. Kuti vatarise kuti chibereko zvakamira sei zvakadai. Handiti. Iwo kana uchigeza, tell me, kana uchigeza kusasuku, do you feel something? Unonzwa chinhu here mukati like urubata chinhu kana muromo chibereko something. Because kana uchigeza uchisa chigumo unofanira kuchinzwa. Chibereko kuti ndikubata muromo chibereko unochinzwa here. Handichinzwi because ndofunga kuti nenyaya yekuti handisati ndakambosangana nemunhurume. Uri virgin? Okay. Usaka wagara wise chigumwe mukati ako. Handisi. Kana uchitonhora zvokuti kuri kutonhora kuSouth Africa kuti let's say kwako kuri kutonhora zvokuti hauna kana anything chaunofila like ukafamba usina kana bhutsu pasi kuti watsika wanzwa something any pain paside apa like unoziposition ukaenda kuchikoro position inogara chibereko. Do you feel anything? Hauna chaunofila? Ukafamba netsoka anytime zvingori normal? Zvingori normal. Okay. Why was 26 why usina boyfriend? Kushaya kana kuti like you are not interested? Inyaya iyoyo yekuti ndinenge ndichiti kwakazoti ari kuda kuroora kana kuti ndozoita sei. Saka hauna mbofira wakaita boyfriend? Ndakamboita. 1. Ndakamboita 3. Saka patime yavaiti vakuda kuti yatimborara tese ndaibva ndatorapana naye. Okay. All right. So your mom knows kuti you are virgin too? All right. Saka zvatoda zvinofanira kuti atange kuenda kuchipatara unoonekwa first. Andika. Then kune ine medical conditions dzekuti ukaenda kuchipatara kana chiri chinhu chidiki vanogona kutosvika vachitogadzirisa. And then you start seeing your period. Handichoona. Unogona kutosvika wotogadzikwa vogadzirisa zvakadai medical condition 26 wotinga kutoita period yako. Handiti. 2, handizivi, I'm just giving you kufunga kwangu based on zvandakambosangana nazvo pano. Handika. 2, tine nyaya, I'll try to look for the story and bring it back. Ndobva ndakuti uione life iyoyo. Tine mumwe wedu atoti ndamona mucomment section. Atoti tine mumwe wedu akazvarwa asina chibereko. Azvarwa asina chibereko. Hana kuzviziva. She only found out atokura kumazera ikoko kuti vamwanda kuperiod ina ndiende kuperiod. Handichoona zviri kufamba sei. Ndo pakatanga kuti atenge kudzifambira kufamba kutsvaga kuti chii kudi andimaona. And ndobva atozonyatsoona kuti vari kuti atikuona chinhu chitikitiki. Andiona chinenge chirimbo but chisiri chibereko chaicho. Unomboita feeling yekuda murume here asi auite. Ndinoita. Yekuda urara nemurume. Okay. Saka now ane feeling chingave chii. Yes, if first time yake after 26 years kusika medical review. Asati amboenda.
satamboenda saka panoda kuti paongororwe we can't say for sure because it could be a medical condition inongosvika kuopiwa wogadzirwa wopiwa treatment yako vokuudza zvokuti taso ngotenga kuenda period andika kana kuti inogona kuve problemiwo yechibereko zvacho chokuti hakuna chibereko chachona anditika it's also there ndimbodaira kukolebva akhambi sorry guys sorry maiona sorry guys maiona koa nditika pane kwandiri kudiwa kwana kuti ndakudzai paipa ndichiti ndiri kugara nguva diki pane kwandiri kumhanyira pane zvinhu zvandiri kuseta zvandiri kuita muzvikona mungozivawo ndakudzai kuti pane kwandoda kumhanya ndichidididi saka koli yapinda guys saka ndatodoedza mwana uyu andika tichazodzoka but I don't think that's because obvious pamwe chanonga kudzoka kokoko chanonga kudzoka saka tozosangana kuswera mangwana tobatsira kuswera mangwana kana kuti kuswera mangwana obvious ndipo tosangana because obvious nhasi nichanonga kudzoka guys mondiregererawo guys koma iona ichipinda saka ndakumhanya kuti ndikwanise kuti ndichinje ndibve ndati svubu ndakanaka kwandika saka guys take care tobatsana nditika